Kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokuunzirai nyaya dzakasiyana siyana. Nhasi nauya tiri kuuya takatarisana nayo nde Satanism. Chera makadi chera ndiripo research Shumba. Aiwa ndiri right. Ndimi munoda zvinonaka. Mapizhoko. Sangana yenyu chera nemuri Zimbabwe. Muri Zimbabwe ngiyalibingelela ngethemba lapha ndithole khona nditholele kahle ngethemba impilo zenzikhamba kahle nxa zingahambi kahle lafunela iDrewmas media sibe kwanise phela ukuthi sincedisane lapha esikwanisa khona. Namhla indaba esibelalo udaba esilalo namhlanje ngile Satanism. Ngiyathemba ukuthi kulabanye abafuna ukuphila njengempinga bona bengasebenzi. iBhayibheli lithi sizadla izithukuthuku. Ze ukuthi nxa sesebenza usebenza ubona ukuthi hayi imali yami ifika lapha ayikho ntulele. Ndakaudza inini chera vakomana vecounseling boys kuti musandimbe kuti ndiri mpinga nekuti kundiita mpinga ka zvinotondityisa kuti ndiri mpinga here. Hanzi mpinga it's not like uri mpinga pamari maybe uri mpinga pamoyo kuti unoda vanhu. Aiwa pamoyo ndingabvume. Uyezveka vakawanda vanhu vanofonera Drewmas media vachiti tipeiwo vanhu vanoromba tipeiwo vanasekuru vanoitisa mari asi tinogara chizvitaura kuti vedwe umwe upenyu hauna kumira zvakanaka. Naizvozvo nhasi uno tiri kukupai mukomana wechidiki achakutsanangurirai nhoroondo yekufamba kwaakaita mukuedza kutsvaga mari kuti ange achipfuma. So muri Zimbabwe sengeke ngizwa abantu abaningi befona sithi hayi mfuna umuntu chera mfuna umuntu okwanisa ukurombesa sibilo eqiniso umuntu umuzi ukuthi sibili ukukhuluma fro enhlizweni yakhe phansi ngaphansi kusibili ukuthi hayi ufuna ukuromba kodwa muri Zimbabwe sizalinika ubudo khona namhlekela itshela ukuthi kwahamba njani kuyini okayenzakalayo phela efuna imali leyo efuna isoft life ukuthi yasebesidlalela imali ivuka igcwele. Senkwazise tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Nasi tiri another level. Nimba ndakatanga nedzula bata mushonga. Ngo ndakatanga muna shimbi. Ndakatanga ndine I think 16 years. Ndakatanga nedzula bata mushonga. But matangiro andakaita ndada kuti mtemari pozi ndakura chigara nagogo ndishungurudzwa chichi ndakazvibhadharika school fees abereki vangu vazokazonjekesa register saka ndakazoona kuti no ndinege ndiite zvekuti ndirombe ndikwanisa mari ndokwanisa kuchijola life yangu kuenda kuchikoro ndodii saka ndakatanga kuda kuti ndiuraye baba nokuti baba ndimunhu anyanya kutishungurudza. Saka ndida kudiuraye baba ndakaenda kune mumwe wanga ndakaenda ndasvika ndakamutaurira nyaya yangu akanditi alright iwewe kuti iwewe uraye baba wako pachako hazviiti asi isusu tokwanisa kuti iwewe ndikupe zvandinokupa asi ndakupa zvandinokupa tichaita kuti tivhekse mukadzi wababa wako ndiye achawauraya iwe. Saka wakanipa mushonga ndakaita zvandakaita nemushonga waya. Saka akati kana mainini wauraya baba awafe ipapo vanhu vakashandisa nabanga eni kana ngoita chimwe chinhu but vanozofa after 2 days. Saka after 2 mazuva iwaya handifaniri kuonana nawo face to face baba wangu. Saka ndakaona nawo face to face hawazofa vanhu vakapora. Saka ndaita mushonga waya ndangoita zvokuti wanetsana nenyaya isina basa watonetsana saunetsana kwakaita baba vaiva wakabva watonzwa na maini ngo yavakawanzika saka ndokupera simba kwakaita wakatombofenda but wazomuka but mushonga waifanira kuti wafe after 2 days. Saka zvadaro ini handina kuziva kuti baba vaigara kure nekwandaigara ndaigara kumba kwababa wavo baba vaigara kumba kwavo saka handina kuziva kuti baba vari kuuya kumba kwababa wavo kwandiri nini. Saka pawakasvika ina ndisipo saka ina nauzoti wawe zvodenda kazoti wawe ndaigara ndatoona ndaibva ndatiza kuti ndege kuonana navo. Saka ndakabva ndosanganidzana navo face
ndokupora kwakaita vana kuzokwanisa kuti kufa waifanira kufa ipapa. Saka ndakabva ndadzokera kune ng'anga yakanditi manje kana watoonana nawo iwewe hazvichaiti bhozi apa ndo makwanisiro andinoita inini kuuraya vanhu. Saka naimwe nzira inokwanisa kuishandisa nayo kuti tivatumire chikwambo kana kutumira zvinhu zvazviti iwewe sematsanangura awanditira nyaya yako ndomaraira anoita vanhu vakadaro. Takati saka ndodii, saka hapana imwe nzira ndingakuita nayo. Saka unogona kunotsvaga komwe munhu anokwanisa kuti kukuitira zvimwe. Ndakati orati hapana chakaipa. Saka ndava ndambomira ndamboti ndivavhiringidze. Fana takakushandira mumwe munharaunda apa takainzi Wampeni yandiri kwaMureu. Ndakamushandira for 5 months. Ndichishanda kudaro ndakaona imwe shamwari yangu ainzi Newton akanditi ndine maiguru vangu vanogara kushamba varoda munhu anowashandira aita zvokurima foja chichichi. Saka ukwanise kuti tiende tese kushamba. Ndakati ndokwanisa kana zvichiita togona kuti tiende tese ndosiya basa kwandiri kushanda ini toenda. Saka ndofunga ndakazoita sekudaro ndasiya basa kwekwe andina nemukomana wekushamba. Ndaenda nemukomana wekushamba. Saka ndiri munhu waikugara ndichingofunga zvaitika kumashure. Saka nyaya yekuti ndibate mishonga yanga kusabva mandiri yangosimba zvingori mandiri kuti anofanira kuti ndiite mari chete. Saka ndiriko kushamba ndakazoonana nemumwe mukomana wanga ndakakwirana naye ainzi Maxwell Piseke. Ndava ndamutsanangura nyaya mari ndakura life yangu yakadai mari life yako inosiririsa but iwewe indokwanisa kubetsera kuti iwewe uite zvinhu zvekuti uite mari. Ndakati unokwanisa sei zvanzi alright une mari $5 here. Ndakati $5 ndana tula titenge huku. Ndifunga ndakamba $5 here anotsvaga huku andi huku ndatenga. Saka kumanhiro tichaita kuti tidii tunoita zvatoda kunoita. Ndakati hapana chakaipa. Saka kwakumanhiro akauya akandiridzira koti andizanoedza ndiri iyari kunze andamboda but apa zvandaite zvapana munhu aiziva wepapepa hapana aiziva ini mbono tisaiziva tizviro chete kana zvekuti ndadauraya nababa izvo hakuna nimboziva kusvika nanhasi. Saka ndabuda nemukomana wayo tabva taenda kune sango ranga riri makuwa ataenda kumakuwa kwekwe vatasvika vabai dzakamotokawo. Saka inini ndaifunza maybe pane maitiro aachaitawo kuti ndive nemari but haana kuziva kuti iye manje yaiva planning kuda kundijoinisa zvigure. Yanga isiri yekuda kuti ndiite mari because ini asingazizivi zvezvigure kuti chii chinozvigure. Saka ndakazoti tasvika paipai vandivhara nebhachi andivhara nebhachi ndakanzwa zvinhu zvaichema ndakati zviizvo zviebva nditi simba wakakotama. Saka zvasvika zvakatanga kundirova manje musana chirohwa neshamhu. Saka chekupedzisira chacho ndo chakazonyatsondirova zvakazondirwadza musana zvokuti ndakatofunza maybe ndatodimbuka musana uye ndopakabva vaitaura nelanguage yavo yavaishandisa vakavamisa vanozondirova zvikanzi right uri kuna huku irapo papaisa huku iye yanga tatenga. Saka ndoda kuti iwewe uuraye huku iyi but hauirai nebanga unofanira kuiuraya nemazino. Saka ndofunga ndakabva ndaita chivi ndabva ndasvika pane huku yabva ndaibata vandaidimbura nemazino chidimbura ropa. Zvikanzi unofanira kunwa ropa vandanwa ropa rera vandaikandira vatora chimuti chachakareba so muti waya waiva mushonga anzi unonzi mulumira zita ravo unonzi mulumira. Fana handipa chimuti chaiva ndatora huku yabva ndaibaya mashure kwayo kwainobudzana konike vandataka kutenderedza chimuti. Saka kutenderedzwa neita chimuti inenge chine chimona matumbu aya vandadhonza. Saka chimuti panodhonza chinobva chabuda nematumbu aya chabuda nematumbu achona wakabva wasanganisasa nezvimishonga vandadya matumbu aya akadaro ari mambishi kwete akabikwa ari mambishi. Waiva watora huku iyaya wadimbura zvimakumbo watora nezvimwe zvinyama wasunganidza mumakumbo aya wasanganisasa nemishonga. Waiva watanga kutogocha munyama aya vachidya hazvidyiwe nesoti zvinongodyiwa zvakadaro ndezvemishonga. Zvakanzi right zvawadya izvozvo tiri kukusimbisa tofuka vanditemera dzimwe mishonga dzavanditemera makumbo muchichi zvaitevera wanditiri kukusimbisa vakati auraita hapana chakaipa
zvakanzira chiuya ugara vandagara nemukomana uya akandi aida kunditi ndite mari uya vatakamboita zvakanzira iti tine malanguages atinoshandisa kuno. Malanguages atinoshandisa ndeyekuti mudenga yehuku iya inogadzira zvimaiti zvavo zvavanopfeka nezvimwe zvinhu zvavanosiyana siyana zvinogadzira mudenga yehuku kana mudenga yematoki zvakanzira iti kana iri 1 yakadai so inochinzi nyoni denga rehuku rere kana rabvarwa nepakati raunzi nyoni yolenza. Malanguages avo ari kudzidzisa. Saka ini manje ndakanzwa language yawaita kana no language ndoiziva because mbuya vangu ndo language yawaitaurawo. Saka ndatanga kumuudza ndakati iwe unokwanisa kundidzidzisa zvakati kucommunicate neni ndokwanisa nekuti ini ndogona kutaura chi kutaura language iyoyo alright. Saka wataundudza mutemo wakasangana nemunhu mukuru kana ari murume ufanira kufuga moti makadi baba, kana ari mukadzi fuga moti makadi mama, kana ari musikana handibvumirwe kumoresa nongofuga mandodi ndovhara kumeso odarika. Saka inini manje zvandaiita manje inasati ndakuziva kuti zvigure zvakajoiniswa ndaingoti ndikuitawo zvekuti ndite mari. Saka vanhu vepamba ndaigara ndokuvanditi iwe hanzi wakajoina zvigure zvigure hana kujoina zvigure zvanzi no wakajoina zvigure ndakati mukuzona sei zvanzi alright mira tichadaidza vanonzwa wa trust mbochasana wakajoina zvigure wadaidzwa kwawe zvanzi takurai mfana andamba nangu tatimi imwe chete anga akapinda zvigure ndakati koze muri kudaro zvanzi zvauri kuita izvozvo ndofunga ngosingazivawo but wakajoiswa zvigure akajoiswa zvigure zvikanzei. Saka ina ndauda kuvaudza manje kuti inini ndakajoina zvinhu ndida kuita mari handakukwanisa kuda kuvaudza izvozvo semunhu aityo kuti ndandiri pamba pevanhu kuti ndizovaudze tindo zvandaida kuita zvinhu yava nangoti aiwa zvakanaka zvakadaro hapana chakaipa. Saka ndofunga nepfumba kunguva taenda tichinorara kumakuwa nemukomana uya tichinotora makumbe ehuku anga vabvisa pahoke yavo vasasa nemishonga vachindidyisa nemambishi nezvimushonga zvimwe zvaiwa zvingaiti ndichidya zvezvezvo. Saka wakazondiudza zvivanzi right mukomana ukuzvoita kusunungura wakasana nemunhu mukuru unongomhoresa kunyange wamuti zviri sei chichi hauchaiti izvo kuti makadi baba wakasana nemunhukadzi vamwe tichati wakadi mama unongomhoresa asi mamhoresa vanenge ndakati alright hapana chakaipa. Saka ndakazoona ndidaidza umwe musi zvanzi uye kumba ndakati alright ndafunga takaenda kumba mukomana atipinda mumwe andakati zvinhu zvihembe zvaityisa zvandipfeka ndapfeka toona zvakatotenge zvihembe ndakati iwe chimboti chii zvanzi right zvinonzi zvigure ndo kana kuti nyama kana wati nyama ndo malanguage avanoshandisa ndakati zvanzi right. Saka iwewe wafanira watojoina mutimu yedu. Saka ndingatanda kutoti dzimwe dzenguva waitonditora toenda watanga kundidzisa kutamba wachiridza ngoma unondidzisa kutamba ndichidii tichimba mamasong acho because masong aya ndakuyagona because language yaimba mumasongs aya ndo yaitaura nagogo. Saka ndaikwanisa kukasika kuyabata malanguage achona uye zvinomisa ndaikwanisa kutibata. Saka zvadaro ndakazoda kuramba zvinhu zvezvezvi kuti aina handichade uri kuzviita zvakanzi kana utopinda mazvira zvichabudiki tokwanisa kutogona kuuraya wakada kubuda because iwe unenge wakuzonotekesa masecrets because zvavanoita kana vari kuya takaona munhu ane munhukadzi tokwanisa kutora mwana ruduma akasingazivi tichanisa mushonga. Saka wakazonitemerera imwe mushonga wainitemerera kuti nyamwe ndakasvika panhu pakaiswa mushonga kana because kuzvigure vanoita kuti wakaona munhu anogona kuti uyu munhu ari kugona kutamba anogona kutikunda tese tiri panapa vanogona kuteya nemushonga kuti time yanenge aunotamba anogona kungodonha otofa akangobuda ropa munhu nemukana nemunzeve miri wese andangobuda ropa. Saka waindipa mushonga wekuti kana ndakuda kunotamba zvezvezvo kana ndakuda kunotamba ndisakware nemushonga unenge waiswa nevanhu vanenge vanditeya ndinokwanisa kuona kuti apa nemushonga then ndobva ndadii ndobvisa mushonga kana kuti ndogumira kutamba panguva yacho iyoyo. Saka wakati manje iwewe kana wati hauchada takuuraya iwewe makuuraya ini ndichinodziva kanzi takuuraya ndakati alright. Saka ndikiti tikontinue. Saka ndofunga takakontinue taigona kuti ndoenda kune musikana
ndosvika ndonotora bra rake ndokuda bra rako raona ndokupa chi ndokutengera nyowani. Saka kana anga singaziva ati munhu kana ari munhu anofara zvinyowani aigona patobvisa bra reyo ndipo, but bra reyo taigona kurishandisa chi taigona kurishandisa mushonga watiita kuzoita kuti iwe unotadza kuzobata pamuviri, kana kuti takaona kuti munhu ane murume toona zvokuti iwewe wangobata nhumbu mwana uyo anobva akati takutanga kumushandisa mishonga yedu yatinoshandisa kusvikureko. Saka kune imwe mishonga yavaizondijisa yechigure inonzi chimakanji. Chimakanji ndo chigure chakarebesa chakana muziziwa. Icho chesa vanoita kuti mushonga wavanokujisa iwewe kana wakasungirwa zvimabozi mumakumba ina zvimiti haukwanisi kudonha wakadonha. Saka mutombo ndekuti kana wava kunodonha haukumi kudonha negotsi, waona negotsi hauchazvari, noti hauchazvarisi kuchirume hauchazvarisi hauchazvarisi. Saka unofanira kudonha nekumberi. Saka ndisati ndapedza kudya mushonga waya yekuti ndichisimba kuti watanga kundibvisa kupfeka chimakanji, but zvimwe zvese ndandakugona hangu, zvimwe zvezvigure zvachimakanji ndochanga ndisati ndakugona. Saka ndakazoti mutombo nguva ndaona ndakati izvi rege ndimboavhoid kuenda pavanouya vachindedza kuti iko zvino zvi3 piece toenda tise mangwana mangwana wakaitodza 3 piece. Saka ndakazopedza ndabva kushamba kuya manje ndandangoita life yekuti ndichigara ndichitenderera musango ndisingadzokere kumba ndichingotenderera ndichidini. Saka ndabva ikoko ndabva ndakauya kunogwana kuna munhu wanga ndogara kuyekwete. Ndasvika kuyekwete kuya ndambogara nguva yakareba. Ndakanzwa stepfather wanga utanga kukomplera mfana wagara panapo achadzisa vana kumusikanzwa chichi. Ndavana ndakati no yanga ya 2017 manje. Ndavana ndakati no 2017 I think ndakani amenizi achinyazozenda nani amenizi ambipo. Saka ndava ndatsvaga basa pachigari ikoko kuairport. Ndavana basa anozokwanisa kuzoshanda pachigari paya manje pozi muridzi wechigari airenda. Saka pairenda ipapo muridzi wemba airendera iyoyo abva anditi ndina hadzwadzi yangu arikuda munhu webasa rekurima focha ndapozi semunhu anga ane experience nazvo. Ndabona kuti already hapana chakaipa ndikuda kuita zvekurima focha. Vatonditumira mari zvanzi right vandinyora kapepa zvanzi enda kwaRisapi unokwira mabhazi aenda kwaRisapi oburukira mari Risapi town okwira mabhazi anoenda kunonzi Kubamba. Saka ndakaita saizvozvo vandanosvika ndakamirirwa wangu kunoperera makombi acho. Ndasvika ikoko ndakatanga kushanda ndakushanda. Saka nyaya dzekuti zvemushonga zvichibva mandiri manje ndanda munhu yanga kutozvida chazvo zvikutoda kuti ndiite mari ndanda kuti ndoda kunyatsozvida chazvo. Saka nemushonga yandakapiwa ndaikwanisa kuita semuprofita dzimwe dzenguva zvondigona kuona zvepamwe ndigona tokudzenda mudziro renyu mutofunga muprofita. Saka ndani gemenzi ranga riri rekubhaisa vanhu kuti vasaziva zviri pandini. Saka ndasvika kwaRisapi kwakuya ndakatanga kuita zvechechi kutenge munhu arinamata chichichi. Saka ndabva ndada kusowere ngotsvuku. Saka ngotsvuku inika kumikisa kaenda nezvemushonga chichichi zvanoita kusanganisa. Saka vanhu vaitadza kuona kuti nini tine mushonga vaitoti madzibaba muprofita nhingi chichi vaitodaidza semuprofita. Dzimwe dzenguva nditosimba mberi vanhu tanga kutoprofita munhu tozatrai ndikuona zvepamwe chichi vaitobva vati ameni chichi bhozi ndaiona tiri mushonga wandanga ndakatemererawo kuti ndinoona pane mushonga nepane chakanaka chichi. Saka vanhu vakatanga kubhilivha tichiedza nditombonyepera kubetsera ana mai vepamba pandaigara paipa iwo vaitobhilivhawo kuti zvishoha. Saka inini manje semunhu aida zvemushonga ndava ndaenda kune imwe n'anga yandakanzwa yakairikoko. Ndaenda kun'anga yaya svikanzi nen'anga wauya tokubatsira ndakati ndauya pano sekuru ndoda kuti mundibetsere upenyu hwangu ndirongotambura. Saka rodaita mari ndakati hongu svikanzi alright. Saka wakandipa mushonga umwe wakandipa wakandisanganisira svikanzi mushonga uyu ushanda nawo kumba usvika kumba uchageza izwa waniroro uchageza mushonga iwowo umuka kuma 3 dzeusiku hapaina ndi mwana mudiki kuma 3 dzeusiku wama kuma 3 dzeusiku uchafamba distance because kune demo ririko wandi iyo wana munhu unoenda kudemo ripo wandi unoenda kudemo unokanda mushonga iwowo mumvura. Saka ine kuzivo nzvimbo yacho nangu kune demo ranga riri kure demo racho na manje ndafunga kuti kundimwe kuma 3 dzeusiku because
kumasango dzimana dziri kure nekure dziri apa ndava ndachikamana ndakati ano kuti ndifambe usiku wakadai uyu haina handikwanisi ndozoenda mwemusi. Saka ndisingazivi manje kuti pandiri ndichienda mwemusi ndatochikora mhiko dzemushonga uya handimuri kuona 3 dzakwana ndava ndati hano handimuke ndoenda mwemusi vandarara paya kunze kwachena vandatireke nditore mushonga uya ndinotsvaka pandinopfutsira ndinofushira mushonga uya. Saka ndaenda nawo mushonga uya mai vepapa mandaishanda waigara kuharare ndozuva rawakavhwa pakuharare wachiya kumusha waiti vanotibetsera zvefodya because fodya yange yakupiswa yakutokera wadaenda kumaflosi. Saka mai vasvika kumusha wakazotsika pakandakaisa mushonga uya wasingaziziwe. Saka mai vaya wakavhwa wakastroka kuno. Saka inini manje ndakati because ndakanakaona mai vachikoti gumbo rangu riri kupera simba gumbo rangu riri kudidi. Saka ini semunhu wanga nekamwoyo like kaspiritual wandaishatisa kuona ndakaona ndakati no mai ava pane mistake yawaita watsika mushonga uya wandaenda kunotarisa pamwe nanazvichiwa pakati ndachitsoka yavo iwo wakatsika usingazototsika mushonga. Saka ndambozviignora ndakati ini mbona ndizvoenda kupa ndakatozoona kuti munhu pastage yange yakuenda anga akutokuwara because gumbo riya rakapedza ratozooma manje harichakwanisi kutsika wakutoti murume pakauya wakatoita kuti kana wadanira kubedroom kuti tokubatira kusimudza munhu. Ndabva ndadzokera kuna sekuru ndakati kuti sekuru ndamwe ndichisvika zvakanzi iwe wakachikora mhiko dzangu. Ndakati hongu sekuru ndakachikora ndakaita mudike pazvinhu zvamakanudza kuti ndiende ndinokanda mushonga womutemo uyezve ndichabva ndisina kucheuka riri kure waiwa usiku. Saka ndakatya zvazofanira tobhadhara. Ndakati maitobhadhara nei zvanzi ndikuda 40 US. Ndakati manje sekuru pazvina hana mari. Saka ini ndakukumbira kuti nimi mundibetsere ndinorapa amai wekumba kupera kwemwedzi nini ndokupa ichi mari yenyu. Ndofunga wakanzwisisa zvanzi right tsvaga huku. Pandatsvaga huku yeye pandaenda naye pakwatira mushonga zvakaita huku yeye zvanzi right huku iri kufanira kuti iuraye nemazino. Wauraye nemazino chanwa ropa racho rimwe ropa ucharisvipira mushonga umwe wakandipa so sva ndakaiuraya ndiri papo ndaiuraya nemazino zvandakaita kuti ndiri zvikuru ndauraya huku yeye ndasanganisa mushonga uya wanditi right ucharosanganisa nematsito wotora nelemon wosanganisa nezvimushonga zvezvo woenda unomazora iwe ndiwe uchaziva maitiro wacho. Saka inini manje semunhu ndaiziva kuvhara vanhu nechiprofita because ivo vasingazivi kuti ndiri kuita zvemushonga vaingoti handi madzibaba. Saka ndakabva ndasvika kuna mai vai ndakasvika wari mukicheni wakagara mukicheni ndakati mama mwemutsvene wanditi ndikubetserei dambudziko renyu. Zvanditi shuwa handibatsire shuwa. Ndakati all right ndatanga kutaura ndimi ndichitaura zvindimi ndichitaura vandanotora mushonga ina ndavisa mumbiya yeye because mbiya kamunhu vese avana mbiya nokoti ndimadzibaba zvishuwa because wane mbiya but ine ndakaenda ndakaisa mune chimwe chinhu waigona kuzotauta sana vandanotora mbiya yeye vandasvika vandanotora mushonga chiwazora gumbo ravo rere ndichitaurawo zvandaitaura zvangananzi nditaure ndichiwazora zvimushonga zvezvo vandapedza ndikati right mwe mutsvene wanditi hamuite mazuva mune mari mune mapora vakati tinotenda zvechokwadi hamunoita nguva. Ndabva nana mai vaya vakukwanisa gumbo ravo rakukwanisa kudi kustrecha wakukwanisa kumira handabva nanoshowa wakukwanisa kufambawo zviri ndakunyatsa kuti munhu zvishoadi aita zvakanaka. Vandadzokera kuninganga ndanotaa sekuru zvezva zvaita zvadzora tichidzora kuno mushonga wangu wasara vandawadzora mushonga zvanzi right kupera kwemwedzi kuchaine mari yangu. Saka pandaishanda ndaipuwa 40 US pamwedzi. Takataurana kuti kana azotengesa fodya yake achazopa 200 US. Saka mai vayo manje ndofunga wakazotanga kudhauta handauziva kuti wakaziziva sei kana kuti ndofunga vaingonyumirawo here. Ndakunzwa wakutotanga waifa kwachibana ndiye akandiroya izvozvi ana kutadza kufamba ndiroya shuwa ndiye iyoyo chichi. Ndakati mama kana muchiti ndakakuroya ani muri ndiri muroya ndakutoita muteuro wangu izvi so manje muchiita wese kuti muone kuti handisi muroya. Zvandaiwa usimuroya ndingotaura wangu semunhu akagumbuka chichi. Ndakati all right but chiko zvezvo zvamunoda kuti mwana ndiri muroya ini mutori madzibaba ndakatobetsera imimi asi dendakausiya makadaro maizotanga uchimuti ndogara namadzibaba but havana kundibetsera but ndakubetsera
alright chichi. Saka iwo manje nemurume wawo ungawanika kususpect kuti anofanira pane mishonga iri kuitika ipapo. Wanga kusanyatsonzwisisa zvaitika. Saka ndifunga tapedza kuita zvefodya inoenda kumarket. Ndavananza murume waya baba vachitaura zvakanzi ndikundoringedza hembe dzako. Takure zvinhu zvako. Ndakati takure zvinhu ndichienda kupi? Zvandinoenda Warara. Ndati baba nyatsotaura chiwariri kupera kwebasa here kana kuti ndizivewo. Zvakanzi basa hapachisina rapera. Ndati ko mari yangu. Zvanzi kusina namari. Ndichakupa mari yako. Ndakati havana chakaipa asi inini Warara ndiswenda. Zvanzi kuswenda vari kuda kuti ndakati inini ndirubva pano pamba penyu. Ndinotsvaka basa samwe. Michenda yaKaWarara kana matengesa fodya yenyu muzonditumira mari yangu. Zvanzi alright. Saka ndifunga ndavataura mabhegi angu. Vananosiya kumba kuisha mari yangu. Ndadzoka manje zvakanzi ayo hakuna kususa ndikuenda newe kuHarare nhasi. Handiwe wakabva kuHarare. Ndakati ndakabva kuHarare. Saka udzokera kuHarare. Ndifunga takamhanyisana nemudhara. Mhanyisana ndaida kunditora mabhegi kuti andise mumota. Handitoite kuHarare. Saka mudhara wese munhu angati kure munhu angasingakwanisi kundimhanyisa achindibata. Saka ndakwanisa kumunzvenga mudhara waya ndatiza paya. Ndava ndanoti mudhara saka mimi muchandipa mari yangu rini? Because handi munotengesa fodya mangwana handizivi zvanzi. Iwe achinja nyaya pepa anga amboguma zvanzi ndichakutumira mari yako. Iwe hana mari yako ni? Mari yako yandinayo ndichakupa yekupera kwemwedzi. Ndichakutumira iwe. But 200 US handina mari yako. Ndakati ndokupa nekuda kwangu ini. Ndakati mudhara muri kudii? Zvanzi yes. Ndakati ndokupa nekuda kwangu. Ndakati kana imi muchiti mushandipa nekuda kwenyu muzina kuti kudii? Zvandatopedza newe. Ndabona ndakati no mudhara ada kundijairira. Ndanotora rimwe jira rakaritsvuku. Ndatora nemarasha. Ndanyora zita rake nezita remukadzi wake. Ipapo mai kuda kukuwadza iye mudhara nemukadzi wake. Ndaisa zvishonga zvangu ndakaisa ipapo. Ndacheka zita rere. Panenda pamuti unonzi Mupangara. Muti wakaoma. Ndasvika pandatenderedza ziriya pandasunga. Saka pandaiita zvezve mani handina kuziva kuti kamufana pane kamufana kaigara pamba ipapo handina kuziva kuti kakandiona manje. Pandainyora zita ndichididi ndichizoenda akandiona mufana wayo. Saka ani ndapedza zvezvezve ndabva ndadzoka kuno. Mufana vanhu vaya vanga vari mukicheni. Ndobvunza panata ndabona mukoma achinyora zita renyu. Anyora zita? Indaizvizoni pawindo wanga vari mukicheni. Ndabona achinyora zita renyu. Saka ndisuziva kuti wanga achinyora uchicheka. Zvanzi warisa kupi? Zvanzi wadzika kuzasi uko. Ndawatenda ndichivamhandira wasungira pamwe muti so. Zvanzi kutoziva kwazviri. Zvanzi ndaida kuti ndonotratidza mira baba wawe tieni. Saka ini ndava namhanya manje vanosunungura jira rere. Vandatenda vandadzoka kumba. Saka vakazoenda vanotarisa jira rere vaona hapana. Zvanzi iwe uri kunyepa. Zvanzi ndotokutaurira chiwadi ndofunga auya akabvisa. But ndipapa. Zvanzi saka inini manje ndobva kundokufoila kwazvakaita manje kuti ndikuwadze mudhara wewo. Ndati no ndiketsiyani naye ndione kuti kana atengesa achadii. Ndofunga ndatiza vanaenda kumba kweshamwari yangu yawo. Ivo ndawaona nemota wakubuda wakuenda Harare nemabhera wefodya waenda. Ndofunga wakatengesa fodya. Vandaona wachindisa ndira 60 pond ekokeshi. So wanzi waiona here mari yako. Ini hamuna ipapo ndakanokumbwa ndasula zvekumbotana ndakati ndangoti yes ndaiona. Ko 200 US. So zvandakaudza ndizvo ndakati handina mari yako ndokupa ndakakudza kuti mari ichakupa nekuda kwangu ini. Ndakati wala ndara. Ndakabva ndamuti wala ndara Mwari achakuona. Mwari ane zvekuita. Ndati fari kana ari Mwari usati kutaura nyamwari Mwari hapana zvaanombondiita. Hakuna. Ndakati muri kutobeja. So wanzi nditoudza Mwari hakuna zvaanombondiita because ini ndonamata Mwari. Ndakati alright. Tichasangana. Zvakanzi alright. Saka inini manje ndati ndakudzawo shamwari ndati shamwari kuona mudhara kuti inini ndipengese mudhara mari yangu haibude. Ndikuda kupengesa mwana wake. Saka ndikuna mukomana wangu ndati shamwari yekuti iwe uite izvo zvanditi hazviiti. Enda kuleba. Ndifunga ndamboita ndara ndakati akati iwe zvokumatare zvatarimbomire yangu mari inini inotodzoka chete. Saka nepressure yadekwa nemukomana manje achiti aiwe ichita zvokuti uende kuleba. Ndabva ndaenda kuleba. Anambomira zvokuita mushonga. Ndaenda kuleba kwekweyo. Ndasvika kuleba.
ndasvika ndikaripota nyaya yangu wandinyora tsamba zvandine ndonompa tsamba ndakati iye wachona anoita tena mapedza mumwe ndakati ahapo ari kupi ari kuhwara ndokwaanogara akaine mafoni mabhero ake efochi saka anogara ikoko alright mira timufonere ndifunga akamufonera zvanzi haina handiko ikoko zvanzi kamukwanisire kuuya kuno zvanzi handikwanisi welebha ukati manje isusu toshanda nemutemo iwe otsamba enda pamba paipo waigara ivo handi pane munhu aripo ndakati pane mukomana aripo zvanzi ndonompa tsamba ivo ndifunga ndakaenda kundosvika napa tsamba fana vazofona achivaudza zvanda kune tsamba yabva kulebha ikuno zvanzi ndiwe ringi nozotiri kuti zvanzi ndiri kunzi muri kudiwa museflight kumarisape town kulebha zvanzi alright ndichaenda saka ini musefriday manje ndandatoudzwa kwanzi musefriday unofanira kuti uye ndakabva ndaenda friday yakulebha ndifunga hananadzi nyange kupinda na 10 indabva ndanonoka bcause mota yandakakwira ikambofa murodi vandasvika papekulebha zvanzi ndiwani zviya vandaudza zita zvanzi nyange yakungopinda na 10 but iwo wazoya iko zvinosei ndakabva ndavatsanangura kuti mota yanga ndakwira inge afira murodi saka yazoita saka zvanonoka zvanzi alright munhu anga aifanira kupinda na 11 azopinda patime yako na 10 saka iwe uchimira 11 uzoya wopinda nyaya yako ndakati alright vandamira 11 vadzakwana wabva wandituma zvanzi enda pamota yeblake irapo benzi unodaidza vanhu varimo mwawo yekuni ndakati alright indabva ndaenda pamota yavo ndasvika vandadaidza vanhu vazvo wabva wauya mukati munoitwa nyaya dzachona saka ndabva ndanzwa vanhu vaiva vavo ndibvunza vanzi ndiwe mari here ndakati yes vandikumbira kuona chi IT yako ndakati IT muri ani mimi mundibvunza IT ndimi tatenda mapedza mumbere saka waya vanga vemuhondo wabva ati no vamiriri watatenda mapedza mumbe saka waruda waratidza IT ndakati manje handina beti kana chitupa handina chanimbori nacho handina kana chanomboredza inini zita rangu ndora ndinokudza ndini wachona so hanzi manje hapana maitira tingapoite nyaya kana pasina zvinhu izvozvo poza hatizivi kuti ndiwe randauza saka pane mumwe munhu wanga ari murume akagara kusaida handizivi wangu kuti anga ari wishi but anga agarimo ndiavo avasimudza ruoko zvakanzi saka muri kuti here nimi munhu akaonoripota nyaya yake kana asina chitupa kana bheti nyaya yakwanise kuendera mberi kana akabirwa zvautoreva kuti mbavha takutoisiya nekuti munhu aakabira haana chitupa isu ndatibetsere nenyaya ipera asi kana muchiziva kuti mune mhosva munokwanisa kuti hamukwanise kuitaura nyaya yachona asi kana muchiziva kuti hamuna mhosva ndaitaura nyaya yachona ipere saka umweni akaita chidiki umweni akaita chidiki ndiakabva abvuma kanzi no hapana chakaiva rege chite nyaya yachona tizoti yakamira sei saka ndokwakatanga kundibvunza inini ndatanga kuvatsanangurira nyaya yachona vaiva vaita nyaya yachona ndakuvатsanangurira umwe wachina loya akasimwa zvakanzi no ndoti aloya ndinenge zvekutaura nemukomana ari kunyepa hatimuzivi munhu zvaari kutaura izvozvo kuti tine mari dzake hatisizivi chatinoziva ndechekuti munhu ipatina yedu munhu anouya saka inini manje pawakataura nyaya kuti patina ndakatadza zvauri zvinorevei hane muri kuona saka iwo manje wabva akwanisa kuziziva kuti mufana haagona asi kukwanisa azive chi asi kugone kutaura chirungu saka wabva atanga kutaura nechirungu wachiwanza chirungu ndirege kunzwa manje zvavanenge vachitaura saka anga ari pasaidi ndakabva zviona kuti ini handisi kunzwa vanditi shamari right ini ndauda kuti ndiudzewo zvamuri kutaura kuti hasi kukwanisa kunzwa ndiyakatsanga kutozvanza vari kuti iwewe wauri patina yedu uri munhu akangouya kunobetsera chete zvemapisi job zvidzokera ndakati zvemapisi job chirudzii zvakanzi ndozvavari kutaura iwe waita basa rei patakavatsanangura ndakati inini ndaichimira mabasa ndichifudza munhu ndichiti pane ndiri kumombe nechitema home dzefoja kwakumanyeri ndorara ndichikuchidzira foil zvakanzi akubvunza zvakanzi ndizvo here waramba zvakanzi no asirizvo ndakati ndavarege kuramba vaiti saka aipisa fodya yo ndiyani hamene munhu anga kutaura ndiyaita zvekupisa fodya here chichichi zvakanzi apa tizoa nemukomana achiona chiri chokwadi tokwanisa kuti tiende kunharaunda kwaaigara tonokonfema kuvanhu ikoko kuti vanomuziva mukomana kana kuti havamuziva saka havana kuzokwanisa kuzoenda unokonfema kuya kwavo wakabva wabvunza kekupesera zvanzi right takumbira kubvunzawo kekupesera uyu munhu munomuziva here vangusimba tipotaura zvanzi ipatina yedu ini kwanibvunza ndakati no hatisi patina yawe zvikanzi alright saka apa paita kuti hamusi kuwirirana
paita kupesana kwemashoko. Saka nyaya yenyu kunoko haichaiti, takufanira kunyora mapepa ende kwaHigh Court. Saka wabva nepamapepa zvanzi kufanira unonyora background yekushanda kwamakaita bhozi hapana pamakasainirana plus iweyo same musina kusainira. Ndakati no, inini semunhuwo hana unge ndakatarisa kuti munhu angakwanisa kuzondiita zvakadai, so ndaingobvunza kuti sevanhu votokwanisa kushandisa mune zvakanaka. Zvakanzi alright, hapana chakaipa. Saka mapepa ende unonyora. Saka murume uyu aindibetsera kuti ndiyakabva nditiunza kuno mapepa unoti pa$60 tokunyora mapepa avo. Ndakati alright, ndofunga ndiyakanyorera mapepa aya, anonyora mapepa. Zvakanzi mapepa aya enda nawo kuofisa yenhamba yakati anodhindwa. Ndakaona ane mapepa aya anodhindwa achidhindwa. Fanda yaendesa kuHigh Court. Zvakanzi kuHigh Court unofanira kuuya musi weFriday. Ndakati alright. Saka Friday yachona yakunosvika ndabva ndaenda ndakanzwa magistrate tokutanga achitenga kuside kwangu, but nyaya yako ataura kuti ndakazonga manyaka akowera inini manje hakuna proof yekuti munhu ane mari yako nokuti hapana pamakasainirana. Ndakati no jaji, inini semunhuwo akashanda nevanhu vakawanda nasana ndambosangana nemashuzi akadai. Saka ndasingafungire kuti achazosvika pastage yekuti achazondidai so kana tichazonetsana saizvozvo. Ndangomutrasta ndakati hatina zvatingosainana semunhuwo tongoshandira mune zvakanaka. Zvakanzi saka nyaya yako iyi ndaidzoka musi weFriday. Saka time yandakaenda inini ndo time yanga ifanira kuti majaji aende kulunch. Saka ndabva ndaona wakunobuda wandoudza kuti munouya musi weFriday next week. Ndabva naumwe amandiziva kuti ndiloya kana taiwana anga ndochikaka abva nditi vandipa saini kuti vandinzwa kuti tiendera kutendera nekuseri. Saka ndipa saini ndabva ndandotendera nekuya kuya. Ndopa akabva anditaura zvakanzi andoudza zita rake kuti inini ndoitwa mari yako imari yana. Ndakati i200. Zvakanzi right, mari yako yanayo haukwanisi kuti uiwine mariyo. Ndakati why? Zvakanzi vanhu vamaloya. Nyaya yako iwewe yakatotanga kutochinjwa mastatement ichiri kuleba, nokuti kuleba munhu aita nyaya ndakazoona wakupanana nhamba nemaloya aya. Saka ndifunga ndopa kuchinja kwanga wakuzoita nyaya aya maipo. Ndakazonzwa mastatement achanaita wakoti akasiwo anyazondini angandiziva inini. Saka nyaya yanga kuzochinjwa. Saka iwewe unokwanisa here kutsvaka munhu anokumirira. Ndikati ina handikwanisi. Zvakanzi alright, ndokwanisa kuti kumiririra asi hauna akombatra unondipa. Ndakati alright, hapana chakaipa. Saka munozwa manje kuenda vanoenda kukoti ndaigadha ndaibhadhira komi chikwe. Saka ndakaona kuti mari yacho yakupedzera kuti yanga yada kutosvika kuside kune mari yangu. Ndaona ndakati no, iyi mari ika handife ndakaiwina. Ndabva ndarega kuenda kukoti. Fananza ndikufoniwa handina kuenda. Kechi3 handina kuenda. Kechi4 handina kuenda. Saka nyaya ndifunga yakabva yazongopera yakadaro because ndandakusaida kwacho. Vanazosangana nemudhara kudedza kuti wakazviona ndakakutaura kudhara kuti ndana mari yako uchifudza uchendiwina uchida kutisungisa iwe urandibira mari yako. Ndakati amudhara ipape indazongosiyana hamwe nazo. Saka mimi muchiteke kuti ndaida kubira mari zvakapera. Zvanzi apa ndiri kukuudza usade kutamba nevanhu vakuru uida kwabira mari dzawo wabudiriri. Imwe yacho miedzowo rege ndingosiyana hamwe nazvo. Ndifunga ndasiyana nazvo ndakabva ndichigara neshamwari yangu yakabva yandiudza kuti ini ndaudi shamwari imi panapa ndauda kubva ndauda kugara kupindura. Tonoda kugara kupindura. Zvakanzi ndakati alright, saka mira ndimbotsvaga kuti hapana munhu anoda munhu basa iri munharaunda muno. Kana ndawana iwe uzoenda kupindura. Ndakati alright. Saka ndabva ndasangana nemumwe munhu aidzi aigara muvillage mumo. Mukadzi wake aive ticha. Ndopa akabva anditi mfana alright, ko mazuva ano uchisiko uri kupi? Ndakati ndiri kugara peshamwari yangu. Zvakanzi ko wakasiire vana mutsananguri. Zvakanzi indira iwe mfana ndikuziva unoshanda zvifonyo unozvigona manje. Uya kuti kumba kwangu tozotaura. Ndakaenda kumba kwake vatataurira vanditi tofana kutanga zvefoja muna November. Ndakati manje ko zvinozi ndapa kugara mukwanisi kuti ndifana kugara muBapeni. Zvikati hapana chakaipa. Unoenda mabhegi ako. Vanaenda nemabhegi angu aya ndinga ndakagara mumba 2 months. Ndakagara ndakazoti kuti ndiite zvefodya futi ndonyaya dzekungopa kuti vanhu vachingondivhara-vhara idzi. Saka nasekuru wangu wanga waishanda kubulawa ndabva ndawafona ndakati kune ndikumbira munditsvagewo basa iko. Saka inini time yandakawafonera wanga watonzwawo munhu aita munhu basa. Ndokati ariko munhu aroda munhu basa une mari yetuwi. Ndakati rege ndimbotsvaga. Saka ndabva ndataura mudhara ndakati mudhara
zvefoje zvaina shabi ndawana basa kupi blawa zvanda hapana chakaipa mfana wangu saka une mari yekuti uende ndakati handina zvandore ndokwanisa kupa chi mari yebhasi yekuti uende akabva ndipa $15 pozi kubva kwatisape kuya muharare paita $5 kubva apa uchienda $10 but ndazoshandisa train saka ndasvika muharare ndava ndapfana ndikwana program wangu ini semunhu wondaizivo kuti step father havandifariri uyezvo nemashoka mwavanhu wataura ndakuswandikirasa nhasi mangwana vanamukira kutrain vanagada vandaenda saka ndaenda kubulawayo ndasvika kubulawayo zvemushonga hazvina mbobva mupfungwa dzangu because inini pamane chizi yangu ndekuti inini ndikufanira kuti nditsvage mari ndipedze chikoro ndoita life yangu yakanaka ndochengeta gogo wangu ndina gogo wangu anogara nawo ndokura vachichengeta avakura singaeri saka ndowana munhu anonyanya kundirwadza saka ndabulawayo kwekweyo zvimishonga yandaibata yese yamanje yakakuda ichipanduka yakusara kuti ndite mari ndichingo ndangobata mari ndapiwa mari sanhasi handipedze wiki nenchina mari ende painopera nonozvona kati ndakatenga chii kunaye mari nichikotenga zvimwe zvisina basa zvimwe ndogonotokangana kuti ndatenga chii animuona saka mishonga yamanje yanga yakusara kuti inini ndisevenze futi uye ndite mari saka pamba kusagarika manje pandaishanda pamba kusagarika mishonga chimunhu wavanhu wachingouya zvinhu zvinganzwisiri zvingouya mumashingoni vhiringa ndakati panapa inendeke ndipi saka ndine like remabasa pamwe mishonga yacho nheraipa kuti ndite like remabasa andataura mudhara ndofunga chandakatanga kuita ndechoti ndakamva kusenseni yanga iri off day ndaenda kunoona sekuru wangu zvanzi alright ndaenda kuna sekuru koya sekuru havana kuziziva kuti ndikufungira ndakuona sekuru vandavaona tamidze kuti ndichidzokera kumba manje handina kudzokera akati iwa uchadzokera kubasa ndati handisi kudzokera chadzokera mangwana zvanzi mangwana kuenda ndomukira kuseni mangwana makuseni handina kumukira ndakazoenda dzangu ma12 ndadzokera kubasa apa ndangatozva ibasa kai ndasvikoaati haufayo unongokuya kubasa ndikati amdarina achade basa achade basa ndakati handishandi zvanzinda ndakati handawana rimwe hanzorawana kupi apa nasandarowana angawa mastatement chete zvati hapana chakaipa kana iwe watowana kumwako ndingakumanikidza unokurukedza kuzvinhu zvakodi woenda saka ndabva ndaona mwe pane mwe mudhara aita angani mabhizinesi mudhara yanga ane mari mabhizinesi anga akawanda zvingaiti saka ndakabva ndanosangana nemudhara because mudhara imbo aitenga mavheji pandaishanda ipapo kanzoisi mfana ndakati mudhara ndatoya kwamunhu ndikuda basa manzoda basa rei ndakati chero basa rangana nemunhu wechirume zvanzauraiti ndikuda munhu anoshanda kumba kwangu kuyati ndikati hapana chakaipa zvanzauraiti uye uende namadhamu anokuratidza kumba ndakati alright saka ndakaenda ndakaenda namadhamu aine mota vanondiratidza pamba zvanziraiti ndikoteji ndoyani kuchigara ichitogara kumain house imwe imba hombe kunogarawo mwana anogara ikoko uku manje mwayadze kunogara varungu nemakarati ndo vanhu wakawanda ikoko saka kune kuchimanya kutaura chirungu saka inini manje nyaya yekuti vanhu vazhinji vandaitamba namashamwana angu vanhu manjewene ende vanhu vakuru vachitaura chirungu saka inini chirungu manje ndasikachigoni saka zvimwe zvinhu kuti waizinge vaundiseka chichi zvimakaradi zvezviseka uri munhu rudziko iwe usingagoni kutaura nachirungu wabereka kwakaita seko iwe chichi wangutaura zvakawanda saka zvimwe zvinhu zvaizondibata manjoti no man iyi haisi mhosva yangu inini mwari ane zvakazviitira kusadzidza kusuda kwangu but mwari anenge ane chinamo saka zvopana zvozvo manje zvaingozimandikutauridza chii bhozi i1 wandaikwanisa kukomenta naye nechindevere but ndana kutaka kuchigona mbichana saka ndaiti zvozvo varungu vanenge vachindituka ivo vandozvati vaitokutuka kuti zvakati mandati waudza kuti zvakati nini chiwatuka andimurikona zvakati alright saka iwewe zvezvawagona chindevere usanyanya kuzidya mfana munyika ngare ndaitoda hazvina basa izvo zvekuti andichirungu alright ipo saka zvadaro ndakushandira mudhara yamunhu anga nemabhizinesi ende munhu anga ane mari but mabhizinesi anga anawo manje anga ari ekuvhara vanhu but mudhara yaane zvinhu zvake zvashanza anga tone nyoka imwe yanga naye yanga yakakura nyoka yayo ndo yaimupa mari saka inini manje ndakazofunga ndara mari chivimboiteka mari anomboiwana kupi mudhara mari yaanayo ka aifamba nehonda fit ndaigona kuona mota make mune dzimwe mari dzisingaiti
akati ndakafara pamabhengi arikutasi saka ndakazoti mwe musi manje mundara yanga abuda iye nikwazo mundara anga akura anga munhu wechikuru but mukadzi wanga nanga akaroka musikana ani muzva saka wabuda waye zvanzi namai wasara kurenga ndokumbira unobetsera mwana kutsvaira kumuvha mubhedha atsvaire pasi pembedha ndakati aoreta hapana chake kumurume mufanani saka waenda nomufana yava vaenda zvanzi wandiwaudzana namama yekuzondibetsera ndakati zvanzi orit uye handaenda kwekwepo saka inini semunhu anga nemishonga ndokwanisa kunzwa hwema wechunhu kana kufembera kuti kuona mbanangopinda kuti mune zvakaipa saka ndamana kuti ndamupinda murumu yamwe papane zvaita passage yairava papane dzimba dzakati madhoo anenge akaita nacheso saka time yandaipfuura dhoo repabhedroom pavo ranga rakavhurika ndakabva nanzwa kunhuhwa nyoka saka ndakavhunduka mani mufana yakazviona soti kati uri kuvhunduka chii tokani kati ndakati akula anzo but ndaona something wavhunduka ndakati akula mfana zvanza okay saka ndakumubetsera kutsvaira pasi pembedha vandichimuvha mubhedha saka asati atsvaira iye akakanga nomutsvairo panze tatamuvha mubhedha zvanza mana tate mutanyira ndakati alright bo enda nonotora saka time yakanobuda panze ine vandamhanya kuenda kubedroom yavana ndoranga akafika ndichana vandanorara pasi vandatasa pasi pembedha vataona nyoka yandainzwa kunhuhwa ndomangai yakazara kudai ndakata black nyoka madoo angana maingonakidzira so ndakati right saka mudhara ndochinhu chiri kumba mari chimani ndakandochinhu chiri kumba mari saka ndakabva ndati mfana namubetsera ndakati nyoka ndochinhu chandida kuzonyatsoona manje ini ndane chiwindi bcause apa ndatone chiwindi chekuda mari handi muri kuona saka ndakati right mfana namubetsera apedza ndabuda pa ndadzokera apa ndichitoti zvikoro zvine 2 days kuti zvivhure handaona zvikoro zvadi zvavhurwa zvikoro zvaizvozvo ufana waenda kuchikoro manheru mudhara wayo akaenda kubusiness kwake bcause anga ane mabhawa nemarospendi zvakangowanda wanda saka aigona kunongwa kudzoka dzimwe dzenguva saka mudhara yakati aenda kubasa vana vaenda kuchikoro vasiyakiya chidhoo mukadziyo anga abuda aenda samunhu saka zviro kuti mudhara wemanheru airara ega murumu make saka ndakataimira manje kumanheru ndinyatsoziva kuti ivo zvo zvanenge ari ega mudhara ndifuna kuti pandinganyenzera zvake akasununguka noti ari ega dzakuma I think round 2 3 koko ndabva ndamuka vandanoenda pahwindo remudhara wayo ndasvika vandanotanga kuteerera ndinganzwa kuti chii chiri kuitika murumu mayo ndavanzwa mudhara achitaura neimwe language yo yaitaura nawo yangasinganzwisisi but zvinoita nezvekuti vanhu vanogona kunzwisisa kuti chinhu inonzi nyoka chinhu chacho chinotaura simataura tingoenda naye ndogona kutaura naye but malanguages amunenge mazoshandisa depend munhu akaupa mushonga saka language yawaishandisa ina asingakwanisi kuinzwa saka pandaida kuiedza kuti ndinzwe kuti ari kutaura nayo language ipi kuti inini handiti ndikwanise kuzonotaura nyoka yaya because ndanda kutoida nyoka yayo manje because ndanda kutoda nyoka yayo because yaitotsamwe yaiunza mari isingatoiti ndakati izvi manje ndozvo zvandiri kuda manje ndochinhu chandiri kutsvaka ndira kutoita minutes yekuti ndione chinyoka yaya ndaitora saka ndava ndati zuva rechitu ndaenda futi ndateerera ndonzwa kutaura saka ndakazoda manje kunyatsoziva kuti ndizive kuti nyoka iyi inorutsa mari inobuda inodii vandamukadzo rimwa 3 vandanoteerera vananzwa makati zii ndakati apaka ndairasa mangwana ndoyaina 12 vandataimira na 12 ndida ndodorara ipamo ndidaona kuti nyoka ichabuda iri mudhara yachadi mudhara yanga asipo aenda kubusiness aizodzoka yaizoka kana noma 10 mudhara ndone mota yapinda pageti apinda mumba dzakuma 11 ndichitaza mutemo ndikuona 12 nganga ndamuka ndaenda pawindo kana ndakagara pawindo pepe ndichinzwa zvaitaurwa aita sei nyoka yasaka nyaite ndoti nyoka iya yamanje kwayaida kutsvaga mari andizoti ainoba mari kubhengere hati ainodi but nyoka yainobuda pakubuda kwainoita yozodzoka ndo painotsa mari andimukona saka ndava ndanomira vandaona mabudiro yayaita ichienda nyoka yanga yaina kundiona haina vanana mabudiro yakaita yoenda kwekweyo yodzoka yaiti yakasvika mumba make mamune rimwe ndakatenge ndichirara chitabu so
nduma yesvika yotanga kurutsa mari yairutsa mari inotyisa yakadai yakasungwa mabhora chirutsa mari hameno zvaizongoitawo zvishonga zvake zvaizongoitawo ipapo ubva atora mari yavo irongedza mabhegi ane rimwe sofa ranga rimba mari anga rarodai sofa reranga rakagadzirwa rine homo imwe yanga iripo so saka aisa imwe mari mo saka ini mai panaona aisa mari ndakati inini mari ana bhozi ndasingakwanise kuba but ndakati ndikuda kutora nyoka iyo ani mukona saka ndakabva ndati mai vaya vakabva vadzoka mai vaya manje nevana vamwe vakabva vadzoka ndiri vana pawakabuda mai vaya vakanosiya vana samwe bcause pane mukomana nemusikana saka kusaidi vimba home yanga iri waigara vanhu kuri makarati vaigara ikoko saka vangu vasingabvi saka pandakaona kuti vanhu vaya vauya manje ndabva ndanoenda kunotofana to ndakazondomba ndakati but masaru aroti akatya aitya chichichichi saka aroti aiona chi hanzi akanzwa nyoka ndakati aroti akanzwa nyoka zvanzi aroti akanzwa nyoka mumba ndakati indoba ndakazonda kati saka nyoka iya mama wakainzwa but chinje mushonga but vameti wakakwanisa kuinzwa sei ipapo animuona ndakati hapana chakaiva saka ndakati mfanasi zvaandudza rimai wakainzwa nyoka saka iye aitori nyoka zvishandei mari saka ina nhambomudza hapana iziva kuti ni madhiramu andaita hapana iziva animuona pandadii paya pandati imwe musi wakabva wabuda kwaita kuchikoro vana vaiva mudhara waya abva abuda iye nevana vake pakasara pasina vanhu pamba animuona vana manya vanomutaswa vamwe vakaradai vanana murume wachona ako murume anashinda kuikoneti vamwe vachona vaibudawo vanhu vemabhizinesi vaitawo zvingobuda vanati mukadzi uya munaifara zvemanyanganati munhu anotsika mumba zva ndege ndienondiratira saka ndakanosvika kumba vanhu anobata madhoo ndikuudza madhoo akaloko saka zvazvakademba yakaita zvakaita ine garaji zvokuti unokwanisa kupinda nedhoo wobudira mugaraji wotovhura garaji wobuda nemota woenda saka vanhu vanopinda nemugaraji vanona dhoo iri risina kulokwa ndifunga vakakanganwa kana kuti hamiri charity saka vanhu vakwanisa kunopinda mumba manje ndatopinda mumba mevha ndasvika vananoora pasi tasakutsimbida vanona nyoka yazvinyangeyanyaso saka inyaida kuona musoro wayo kuti musoro wayo baba vananyasona kuti iyo mararanga yakaita nditi yakaisa musoro pakati payo kuti inenge yakazvirora nditi yakaisa musoro pakati saka ndava ndasvika zvandanoibata ndida kunzwa kuti saini yayo kuti inyoka izvishiwana ndokona zirizo saka time yandakanoguma yakabva yanzwa manje ipa yakabva yati yabuda paipa yatanga kutoita zvimasaini zvoda kunduruma chichizwa indava ndatanga kumuvha ndichidzoka kumashure saka indava ndatanga kutaurawo nelanguages yandaimboshandisawo tiri kuzvikuru saka iyo manje haina kutaura but chaikwanisa kuita ndezvoti yaida kundirume andikuona ndakabva ndakati izvi zvidiki izvi isatomborarama kuwa ndozoshanyoka ndo chinya chatora chete chochi ndadzokera pfungwa dzangu manje dzakaramba manje kuti ndiisiye vana ndikudzokera vana ndodzokera futi saka time yandakazonodzokera futi ndo time yandakazonoona manje vandakazonoiona futi iripo saka ipapo manje yange yatova redi yakatarisa kuti kurodi kuto ungandirini ndibva ndatosvika ndatanga kumboita zvimasaini ndichida kuedza kuita zvimasaini iyo yanga yatanga kutevedzera uchi zvandaiita zvemasaini andaiita ichitevedzera saka ndanoti panapa inyoka ndakuivina mudhara waya manje anenge munhu wainyumwawo ndabva nanzwa akuvhura gate vanabuda vanamhanya vanabuda panze vananotindira vanotanga kunyepera kuti tendera saka ndoona mudhara wetema yakasvika inopinda munhu ndofunga pane makomengeto avo akaita uni nyoka akaziva kuti no pane zvanzvichiitika saka mangwana ndakanza kuti sei ndakarara mudhara asvika saka takaurwa dhoni chibhaka vandavhura dhoni ndakati morning zvakanzi iwe izvezvi tozvingakurongedza weiti ndati koindapo vatondikandira mari $30 dzakatakataura vandikandinawo mari yayo zvanzi izvezvi uri kuziva nyaya tozvinga kuenda tomabhega kurongedza uise mota uizveso ndikutakura ndinokusiya mbakwenyu kwasekuru wako ndakati ko ndaita sei ndabayira zvanzi iwe ndati zvandataura izvozvo kuziva nyaya dzako
ndakuratidza ndakati mudhara yaziva zvakandiita but hapana chakaipa rege ndirongedze. Saka ndakaenda kunorongedza mabhegi ndichisa mabhegi mota ndava muti ndikudzoka ndadege ndinotora bhegi 1 rasana ndinoenda mudhara pamutsa mota paaenda apa yava plan kuti amhanye kuna sekuru wangu anovaudza bosi ndifunga afunza ndikona kusvika ndiwataura kuti mudhara ndaida kutora nyoka yake here kana kuti saka afunza ndikona kusvika inotaura izvozvo vasuka vatotozvanza mfana mimi imbavha akada kundibira mari yangu saka ndamudzinga basa zvanzi ari kupi zvanizvi zvari kuuya ndamusiya kumbo vanzi alright hapana chakaipa inda kutsvaga mota hapana zvanzi taona ndikubvunza tuwana tausati wabudenda chiro zvanda taona wachibuda wakadai so kana isi watotisiya wametiziva kuti chii tati hapana chakaipa basa rapera rege ndiende kamukadzi kake kakatanga kuti aiwa usaende chichi gara kutaura nawo chichi bcause mukadzi anga asikuziva zvekuitira kuti no mfana akutoziva dhiri riri kutona mudhara bcause mukadzi andiziva kuti maybe aimudhirira but mukadzi ndinofanira kuti munhu wangu uri nemari dzake zvake saka anga asikuziva zvanzi anondotaura nawo baba here chichichi usaenda kati anorege ndiende ndafamba netsoka ndasana nomwe mudhara wangani mota vanditakura bcause aindiziva anzi kuenda vandamutsara bani unelaki apagarike pamba paya ndadinda mudhara anonetsa chichichi saka mudhara yanyanya ndoti akashanda nemunhu akona kuti munhu aada kuzivisisa tereka anobva kudzinga animgona ndakati but haiwa ina zvinabasa ndoriwana nemubasa zvanzi unoriwana chichi ndakati alright mudhara yaandiburutsa ndafamba pandandapakusiregera sekuru wangu ndasvika ndatsanana ndakati kule ndadzingwa basa zvanzi wadzingwa basa iwe ungoida kuba unobire chimba dziwa ndakamuzoti chi ndakati kuba kudii iwe ataura kuti iwe wangoida kumubira ndakati no handina chinhu ndinoda kuba zvanzi atongoida kumubira ndozvo ataura zvanzi ndakati alright kana wataura daro hapana chakaipa zvinhu zvinowanikwa mukushanda zvanzi saka zvinodii zvanzi unogona kumbogara panapa apa pawaiti kugara paiwa pachechi yange apa mimi ndine mushonga plus pachechi ani muri kuona zvanzi unogona kugara panofanira kutsvaga rimwe basa ndakati alright ndofunga ndakatanga kugara saka mishonga dziya dzandaishandisa pai manje zvanga zvakutenge like zvakuya zviri zvikwambo like zvokuti usiku ndaikwanisa kutaura ndega kana singazoti ndotaura saka ndaiti kana ndarara ndi pachechi panoza sekuru wangu indarara mukitchen saka mukitchen ndimo mune tv ndaiti ndakaona kuti warara ndoenda patv ndobadza tv ndokwidza volume kuti ndipanoenda kutaura wasanzwe kuti chiri kuita saka waingotoka pose kwaiwenda usingadzime tv kanyo unotora tv irioni ndakati pane chirongwa change ndichiteerera apa ndikuwanyepera manje mangwana futi saka wazopedzera kuti wakanza ndakwidza volume wakainzwa usiku waizotaura kuti wanomuka wairodziwa time yavanouya ndaibva kusvika ndakatosvinyura wotadza kudzima tv waona zvoti munhu zvisho ari kuona chirongwa wandisiya but inyaya yekuti nene zvanichitoita panguva yachoyo saka ndofunga sekuru wangu waiwai wakazoti apa yanga ya 2020 yanga ya 2020 sekuru wangu wakazoti ini muna april ndazoenda uchi ndazotora leave ndakati alright hapana chakaipa saka pane mudhara manje wandaiziva mudhara yani mari ofita nekambani ino Stonebridge ndiwamunogona mutoiziva Stonebridge munomunga ndomuno mari zvikanzi nemudhara waya simbana wakanakira wanditsika ndakati akuright ndauya ndakumbondipe mapiece job vanza mapiece job ndakati chero piece job kanzi alright unouya mangwana ndakati alright iripo ndava ndadzokera mangwana vandatora friend yangu ndaenda nayo kuya ndatora friend yangu yandaenda nayo mudhara yanga asipo vazosvika kuenda waya muri 2 ndakati munokutipa $5 zacho tongoita basa racho tiri toa basa vanzi ndine $10 zangu itai vatatsvaira yadhi yake vataklina chichi vatipa $10 yari vataenda saka ndaziva mudhara yakundifonera zvanzi ndine shamwari yangu inemba shamwari yangu iri UK but pamba pachona paigara hama dzake but hama dzake hadzisipo dzakabva ndakati saka mamari ndizvanzi saka ndora kuti wewe munogara uchicleana ikoko muchibetserana nemumwe wako bcause pane chinamba pandakati alright saka uya izvezvi ndiende nemi ndinokuratidza ndokusira maki muza takaenda imba iyo yakakura zvokuti ndiri ndega ndaiti kana ndakuda
ndaisa ngati ndonamira tunhu kuti ndisaka ndizive kuti kuri kuenda tunhu ndokune dhore kubudisa panze because yange nemarumu akawanda ndinoshova 70 rooms yaiti madhoo aya ubati handibate dhoo ndongobaya remote madhoo ofurika dhoo rese regara ngari neremote kuti ndangobaya remote dhoo rokara tovhurika malights aishanda nesensa maswitch anga aripo but maswitch aimirira kuti kana sensa isi 07 ndikonosevenzesa maswitch saka gate rake repa garage anga neremote futi ende sensa yona even yangori kure kwakadii ndakuita mistake yekuti ndagarira remote ndabaya button iri kuvhura ndonosvika madhoesi akavhurika ipapo saka inini manje ndainyezona kuti zvinhu zviri panapa yazvifera ndaraona mitiro inodhura munhu aina ari kuuk ndokaitenga mitiro iri panapa saka mishoro chibata zvinhu zvakanaka mupaproperty yange iri pamaina hazvinhu zvinodhura zvakazvegara nazvirimba imomo zvinodhura zvingaiti saka ndinofanira kubata zvakanaka saka ini ndakwenda mukomana uya achava mangwana saka ucharara pano mangwana mumwe muclean then tichikakureta kuti imari yamari kana mazopedza tozokwemera nyika wanda ati alright so hanzira iti urikuona mune mota iri museru mamune mota inga iri navhara inga iri photos yeblack so kanzi mota yemutemurudzi wacho anenge ada kuti nyumba ita ichifambiswa kuti kuti irege kunyanya kugara stake muzungunoka saka unofanira kuti uchiita uchifambisa chichichi mota yachona iyoyo handiziva kuti ange yagadzirwa sei but ndaigona kuti ndakaisa key on handiti ndokuisa key zvezvo handiti kwete kustart handinogona kuisa key ungoita on but usina kustarta mota kuti unokwanisa kuvhura mawindow saka waiti wakambodaro uchitopisa key ndakabaya remote rere ndaigona kubudisa mugaraji mota iri panze ndoibudisa mugaraji sasa remote ranga riri mota iyoyo yobuda panze saka imani ndakutya manje kuti zvinhu zviri pamba panapa handone zviri zvinhu zviri normal pane zviripo chete apa iye manje haana kundiudza kuti hama dzemunhu ari kuuk dzakatadza kugara mushure menge pane zvinhu zvainetsa pamba ipapo saka ini manje ndava ndati wausiku manje handarara ndakaita handara pambeda ndakangoenda sezvakaita mudhaining yange ne3 madhaining anga akakura ndairara sezvakaita apa ndorara ndoridza pasi pakapeni ndorara ipapo saka ndakati unguri usiku ndakatanzwa musiri kumhanya kwezvinhu zvinhu zviri kumhanya musiri ndofunga munofanira makavharirwa kitsi kana kuti ndofunga mune chakapindana kana kuti ndofunga makonzo but sound yacho ndakanyanza kuti haisi gonzo kana kuti ndeyekitsi pane chinhu chitorimo but ndakazviignora pamune mamwe maziredhiyo anga aripo angaona akanaka ndakwanisa kutry kubadidza mwana ndagona kuita on saka yaishandisa oxcape kubayira pafoni ndabayira pafoni patakaplaya music ndakwidza volume ndirege kunzwa zvekuitika but sound yaya manje yakabva yatakatowedzera manje zvekuti ndakuzokwanisa kuzodza redio ndachidzima redio ndangonorara ndakazwa musoro ndarara manje saka mangwana kuseni ini ndakabva ndati inini ndakatosimba kudarika musoja ndozvinhu ndaizvipembedza ndoti kana musoja pandirazve ndakuona kuti chii chiri musirini kana nokwira pakadzokwanisa kukwira uchitasa musirini munoziva kuti musirini nyange zvanzi mune rima but wakalaita foni unogona kuona chinhu padhuze handiti but ndakalaita foni ndakavheneka ndaiti foni yangu isina tovheneka ndichitadza kutoona mukati kuti mune makaita kuti kuita rima but sirini yangu makapinda muwaone rima mune rima but mune muchiona wako kuti muri kuoneka zvo zviri kuri pandatadza kuona ndakati manje muno kana mamune zvikwambwa tichapedzerana because ni nditori very strong futi saka munoziva kuti ndakazotanga manje kuchiona zvikwambo zvo ndikuda kwemishonga yaya manje baba zvairova magitari zvinhu izvozvo magitari mamune magitari anga ari muchimwe chirumu nachirimo watoziva ari manheru so magitari zvichiita magitari saka mukomana akazouya manje mukomana ainwa doro nekugambanje zvadacha manje ndasangana mudhara andipa ndiranzi handizotsvaga chikafu saka inini nditoda kuzwada doro nembanje saka watodi hanzani muperekedza vana vanozero nemashoko ndakati ariko andikuti unotenga doro vataenda vandamuperekedza vatenga doro rere vaona mwana wekuputaputa fochika vavabvunza hamuna mbanje zvanda tinadzo vava padoro vapuwa mbanje dzedzere vatafamba achimona mbanje dzake vabima mbanje
taona shamari ini sinza sana munhu wamubanje but chimboti pakuno kudzibhema vatipambanje ze vatabhema ende fushwa ndakadhakwa nazo iwo zemunhu womunyanga ajira kudhakwa akadhakwa nezvokuti anga kutadza kunyazofamba zvakanaka podzanza kumanheru kuti andachaisa pakada kuenda kutsvaga zvidoro chichi tapinda mumba muya tatine nzungu dzimwe dzanga tinadzo mamune stove yanga yakakora zvakaita ira ichingu ichida yanga isina mabhatani yanga ichi but yaiwa touch stove kuti unongo uchitacha paglass paya ndipo pane pakaiswa tumarounds so ndipo waiti wakatacha ndipo pane palight po watoita red paglass paya uye so gas kachi poto ipapo saka vatakanga nzungu dzedzedzi chikanga nzungu yari kunwa doro tukanga nzungu saka pamwe doro waiti akabva akangana doro rake ipapo takuenda kudining kunotya nzungu ani muona saka inini manje ndakazoti ndakagara ndikunzwa sound yayatanga manje ndakati maybe inini ndega ndiri kuinzwa sezvo ndini mishonga mumwe wangu anotadza kuzvinzwa but ndakanzwa mumwe wangu manje akuti shamari ndakadhakwa hangu ka but zvinhu zvirikuita panapa zvisinoma ndakati inda shamari patangwa namira muzo ndakambaitaura ndakati aiyo zvimushonga zvenyu zvakutozviparira manje ndakati aiyo wakati ndine mushonga wakuzotadza manje kuruziva wakati ndine mushonga wakuzotadza zvikanzi iwewe une mushonga ndikukuona ndakati aiyo indana mushonga kana iwewe uchine mushonga wakuzamatorera zvanga handikutokutaura ndikuzvizivawo ndinozvauri ndakati apo tadii paya tabva tati tagara zvipasana zvia zvinomboitika mukomana yakazonyatsotasira zvanchamari ndandakadhakwa patiko zvino ndavasopa nezvekutamuna ndakapinda ndamutwadura mutame yake nemutwadura akadzoka ati mhanya shamari akasikuita shamari ndakapana pane zvikwambo ndakati azvikwambo zviripo pandezvipano asi zvisiyana nazvo vanza ewe yakuna ndatinde kuzvanande ndakataura iti anje musati akafamba vatenda kukitchen kwekwe wakune magitara akawanda zvimakeyboard zvimwe zvangori fani mangori fani pamachona so ngori zvimwe zvakada madhoridhori bozi dhori ranga sikavhuriwe but sitakwanza kuvhura posi ndakashandisa pane kamukasimba kangarenga screwdriver ndoka ndakapinza patebhadara dai so dhori yaro ravhurika vatapinda mukati vakaona ngori zvingori fani zvazvingori mao ndakati satime ndakanopinda zvinhu zvakatanga kutiza but ndakaona kuti chii chandiri kuona but mwangu haana kwanisa kuziva kuti chii chaari kuona but angoonawo achikuti ione chikutiza chicho ninaambio mwana akashamari tomba miwana but ndakaziva kuti chii chandiri kuona handimuona saka inini manje mushonga yanga ndinayo inini yanga isiri strong than iri mumba imomo saka ndozvazvakazotadza manje kuti inini mushonga itiurira ndakazoona ndakati ano panapa pachagariki ndogona kufa pozvo zveza zvazvakutoti dzimwe dzenguva kana ndakarara zvaiuya kuti zvikwambo zviuya tumakiwa tiwarumbu tiwarumbu twai tuwantu maziziso akakurisa kudaiso chiuya kwandiri saka ndakazoona ndakati pana vachagariki ndakamudza mapese ndakachama isu andemuni ndaratodzorera maki saka ravadane nemakera vandandomudzora ndakoendewa kumana ndakati ndaona basa samwe saka ndowandakuenda mazogwa pana chakaita kana uchienda kubasa samuenda ako saka asi mudhara uyu akaziziva kuti mfanira pane zvaona posistop saka ndanoti mbavasuri hapasi kugarika mudhara ati aura atiwesa vachienda ako kana wana basa samwe ati aura iti amudzora makini komana anga usimachimoneta chamari but zvirimbavape zvirinomari chamari angoti pesi patasana mundibvunza ndokunzwa kushona nanhasi chinonda hayo siyana nazvo zvakapera zvanisiri zvako zvinhu zvotovanhu ninazvero saka ndakazodzokera kutumba kumudhara kumba kwange kwete kwandaya ndichimbochengeta kwemunhu ari kuuk saka ndaiti zvese kana ndikumapape ndichitsvaira ndaigona kuti ndongomira zvimwe zvezvo kuti ndamira mukadzi wayo aishandisika maita mudhara wopi wenyoka here uyu anga mudhara yakazondichesitira kuti ndichengeta imba munhu ari kuuk saka iwewo panhau yenyoka wakabva waisarendera
kuna wenyu kana akatozodzingwa nemudhara wacho ndakatozodzinga ndiyangauzonoudza sekuru wangu kuti ndikuti wanozofunga zvokudzokera iko handina kufunga kozi kwanga usadzokereka manje kozi kana watodzingwa ukazoonekwa watomba saka ndakakutya manyidzokera pasi kuti ndichidzokera kuya nyuka yacho manje yaiva nehasha dzimwe dzasingaiti ndakatoona kuti hapana pandibudiriri animukona saka ndadzokera mbo mudhara waya mai waya kuti iwe mari saka ndaita zvezvoti ndigona kufunduka ndozati iwe chii chaurombofunga kuti ndimbokona unomboita nguva yekumira chichichi saka ndakabva ndatanga kuwatsanangurira hanambowadza nyaya mushonga ndakabva ndatanga munozai ndakazvarwa sei ndakuwatsanangurira mazvaro andakaita kusvika ndizotanga ndakatanga kusevenza kuzokushanda netenisi ndakuwatsanangurira wakachema mai wavo wati chimbomira nezvawarikutaura life yako yakarama haiti zvikanzi saka iwewe izvezvi wakawana munhu anokuti ndopa pekugara chiwese chiunobvumai ndakati womundobvuma zvanzi alright inda ndoda kubhadhara school fees ndokutsvakira pekugara ndikataura nababa zvikanzi saka iwewe ndokudza mangwana zvamira sei apa manje anauziva manje kuti mudhara weyaya manje aitowawo munhu aitoonawo zvepandii akabva atodza mukadzi zvanzi aiwa mufana wayaya hazviti kuti tinge tichiita ushamwari naye hwakanyanyisa saka ndazodza mai wayo wakundodza zvanzi baba ndataura nawo waramba zvokunzi iwewe chichi ine zvinokunetsa chichi ndavanakati mudharawe atoziva zviri pandino anati aiwa mama musazvinetsenyu musazvinetsa its okay mama radzenyu shungiro ndibetsera but zvazorambawo saka haisi problem zvikanzi alright saka april yakwana sekuru wangu daenda kuholiday kana sekuru ainda kuenda kuholiday asi nyaya iri pana ndakutaura nevanhu vechechi iwewo sara wandibatira pano pachechi ndoenda ndakati alright hapana chakaipa ndofunga ndakasara paya vanhu vechechi vakabvuma ndisare ndakasara ndichishanda ndiri pachechi saka ndasara ndiri pachechi manje ndabva ndachitanga manje ndoda kuti nditsvage vanhu varikubhinga kati munhu anobva kumalaya vanhu zva nezvemushonga kuti ndichiromba poza apa ndadawana free manje kuti yokuti ndadi ndaandega anirova ndandanyatsoona kuti aiko zvino ndava free manje ndokwanisa kuti ndichiita zvinhu zvangu poza ndasara ndega iko zvinozvo pepe ndaiti kana wasipo ndombodzikisa ndombokwidza volume rididi haya kozvo zvimanje po saka ndakabva ndaona umwe munhu akanditi chamari wedu wambotsana life yako rege ndikudze kune munhu anokwanisa kukubetsera ndakati ndiani kune nganga inogara nonzi sekuru ndati alright handitoiona ndasimuka vandaenda une nganga yayo ndasvika vandadii sekuru ndakazoti hanzi munobetsera kamimi zvanzi hongu ndobetsera toda $5 toda $6 kana $100 edare ndakati alright ndine $5 zvanzi alright rekene munhu useta zvinhu zvangu mukati munozokudaidza vaenda unoseta zvinhu zvake uye akandoreza ndishama indakuenda iwe chisara pana muzopinda matari ndikati alright ndofunga kule vakagadza zvinhu zvavo wandidaidza saka manje ndakatanga ndichipinda mumba chanoida kutanga kuzokuona inini ndada kutanga kuona sekuru kuti sekuru wani simba here kana towangoone udaika zviri pani udaika inini handiri mukona ndo zvinhu zvandaita saka ndakati ndichinopinda mama ndanyatsoona kuti ndakabva ndagwecha sekuru manje ndaona kuti sekuru hapana zviripo madhiri kutsvaga mari saka sekuru manje zvakanzi inini ndoregistered ini amene zvimapepa zvavo zvakandibuditsira chichi ndoregistered handikuzoona ndisimba hapa ndisi chichi ndakati alright sekuru handikuzoona nanzi saka ukona kuti chii izvi zvinozviziva izvi ndakati womundu zvanzi chii ndakati akati manzara ndo dzandinoshandisa ini kuti ndo dzandinoshandisa ni pamatara saka inini mai ndakabva ndaziva kuti ndoganiza kuti ona ng'anga inoshandisa hakati handiti hakuna ng'anga inoshandisa hakati inoita zvemachokwadi pozi ng'anga inoshandisa zvinhu zvinoona anokuona iwe emazuva ake kuti no iwe wakadai wakana anenge kuzoshandisa zvenjekenjeke zvokudai achiti ichi chinoreva kuti wakadai ifeki injekenjeke dzavanenge vachita ndo zvanga kunditira inizvo zvanzirait kona kuti ichi chine shiri ichi chinoreva chipostori chine nyoka tu dzakatarisa pasi imwe yatarisa kudenga chinoreva chanzi chinoreva hamene zvaitaura zvanzi chine nyoka 1 chinoreva life hari inoreva mudzimu saka wakana hari chine hari yakavharwa kudai zvoreva kuti mudzimu yako iwewe yakakufuratira iri kuda doro saka akabvaita zvadai zvasvikandira pasi zvavharika zvimwe zvawira kuzvanzi ndikuona zvawira kunze kwenikiranga ndaseta zvoreva kuti wewe nevedzinza rako havana kubatana
Ndati sekuru musanyedzidza vanhu imi handina kubatana nawo. Pozi makaita hamuna handizoti mwedza zodi. Zvanzi ndozvandoedza kutaura. Right. Shiri yavharika. Zvuri nyawaenda uchipostori nyawaenda kupi. Zambuko rako iwe kuti upenyu hwako uchinji zviri kuchiwana. Ndakati ndozvandaenda zviri kuchiwana chaizvo. Zviri kuchiwana. Ndakati alright sekuru. Saka todii sekuru. Ndokunza manje sekuru manje wawa mudzimi yako iruda doro saka iwe unofanira kunotenga mawaini nemabiscuits nemasweets nezvimwe zvinongotapira-tapirawo zvinongodya toita pati panapa. Tichinwa mawaini, wana wachi nemabiscuits nemasweets. Zvabva izvozvo pa $10. Ndichanotenga mapende echikadzi. Ndatenga mapende echikadzi. Ndichanotenga hanzi zviyo andinoziva zviyo. Ndamwanoti kwedza handizivi kuti mwanoti nerice chena. Tapedza tapati yedu tichaenda watichaenda. Tichanoisa zvipfeko zvechikadzi ndoita mushonga wangu wakazvitsika zvipfeko zvechikadzi. Toita zvatichaita. Ndakati alright asi ini ndoda $200. Ndakati alright sekuru hapana chakaita. Zvakanzwisa pa $200 mari yavachazobata mari yake ichibuya kuleft nekuright kuchita mari imwe inotyisa. Ndakati alright sekuru hapana chakaita. Anzi alright. Saka sekuru wabva nditi saka unoyari. Ndakati ndichakuudza. Hapana chakaipa ndiripo. Saka ndaenda navo ndasvainotuka munhu uya manje akandiratidza kuti ndakati ayo sorry tichairera. Kwene ndoratidza munhu andazvikenjike zvakadhawa hapana zviripo chichichi. Ndamuudza munhu ayo. Iwe sekuru anobetsera wewe. Iwe vanoona. Ndakati anoona nichi. Zvanoshandisa kuti ndakati ndigadzire zvangu ndikuprofita nazvo here panapa. Asi ndikutaura chokwadi. Pozi madhurira ake ka. Kuya kudhura kutoti munhu anenge aitodhura kuti angobata kana 200 ka1 anenge atotarget. Ndakati ndozviripo munhu hapana zviripo paya. Saka iwe siyana nazvo. Ndakati ndisiyane nazvo. Saka ndasiyana nazvo manje. Pabaita mukomana. Anga ari wechidiki ake mukomana wacho. Munhu uya aitofa kuda kutoromba futi izvozvo zvanimukwana. Saka ita vana rimwe musi ndoti paWhatsApp apo. Vanana rimwe link. Vandajoina link iya. Saka raiva rima jokes. Vanana makuzosendwa rimwe gurupu rakanzi samene sekuru ani iwe yaiva vanga. Vandaripinda mugurupu mwe. Vanana sekuru vachisenda zvimamessages vachisenda vachiita vazukuru. Kuna wakapinda mumatare 3 days adarika. Mangwana na 6 o'clock. Mufana kuti mushanza pfuma dzenyu. Saka pakuti twamarika. Vandachiwatevera sekuru wako inibhodha sekuru ndulari undibetsere. Ndikazwana sekuru alright muzukuru uri kupi. Ndakati ndiri kubulawa iri kupi vanzi ndiri kupinga. Ndakati akupinga ndone mbiri mushonga pamwana nyatsoziva. Saka vakanditi ndichakutumira madetails ekuti utumire mari kumukuru. Wachindokuitira uriko zvinoita. Ndakati alright hapana chakaipa. Saka inini manje ndabva ndapa mufana waya nhamba dzasekuru waiva. Mufana waya vaita dzungu vataura nasekuru waiva vanzi tumira mari fast. Vanzi ndotenga mhene zvimishonga zvake zvakazoitirwa. Zvimishonga zvoriti izvezvi so. Ndaitomutsvaga musuno mufana ndichamuona. Anoda munyama usingaiti. Akarambwa nemukadzi wakakabara mwana varambwa nemukadzi. Mhino zvangangoita kubasa angoita zvisingazwisiki munhu akupenga here chichi. But inyaya yezvimishonga izvozvo. Saka iye manje pandakamba nhamba dzese manje abva andipo dzimwe nhamba. Zvanzi taura nemunhu imbinga baba. Ndakati imbinga. Zvanzi imbinga taura nayo. Saka ndabva ndamusendera message. Ndamuti muri sei? Zvanzi ndiano ndotana ndamuudza kuti ndikubetsera ndakati mukoma mungandiupe mukoma handafuka ndaita mari. Zvanzi wakazvidzo akapa nhamba dzangu ndakati hapana mumwe pana aipa nhamba dzangu takadziwanapo. Zvanzi alright. Vanditumira nhamba zvanzi communicate nevanhu vari nenhamba idzodzidzi. Ndakati alright. Saka nhamba yaiva ndakaitarisa. Ndaona nhamba yanga isiri munhu muZimbabwe. Ende nhamba itori overseas aisi muAfrica zvako. Ndakati alright. Saka ndakasendera munhu wamisi ndakati hai. Zvanzi how are you? Ndakati I'm good and you? And I'm fine. Zvanzi you need help. Ndakati yes. Zvanzi help ye. Vandamusenda ndodaita mari. Saka atadza kunzwisisa amuziva kwaanzi mari chete. Ndakazonyora ndichishora. Zvikanzi vhasana kunzi message asina kugona kuerenga. Saka pane kamufana kandinoziva manje. Kamufana kakanorova chirungu. Vandati mufana anoziva chirungu manje. Vanone mufana ndati mufana po.
ndokumbira ndoerengerawo message kuti tonzodini ndinofana kuti hanzi join satanic akutoerenga right werenga vanhu vafunza zviri kunzi chimba naye chiwerenga panzi zviri kunzi uruda kuita mari here unofanira kuchiza zvinhu izvi 1 kuita mari unoimba here unoita mbiri here uruda kutsvaga chiprofita here uri muprofita uri pasa uruda kuita kupuhwa simba rekuti unokuchinamatira munhu uruda magic here uruda kuzviprotecta here saka unenge wakuchuza zvinhu zvauri kuda pazvinhu izvozvo takandipana iwe chingoti yes ndikuda zvechinhu ndiri kuzvida usamudze kuda chingodaro chete fanira papindura zvanzi vasenda imwe message yamaiba yandikanyorwa mutemo yacho manje inofanira kuti tevedzera zvanzi pamutemo yange yakanyorwa wekutanga imwe nangu ndakanganwa wekutanga wacho wanga wakanzi hakutendero kuti ndambonde nemukadzi kuva nemukadzi asi kurepa kunotenderwa kana wada kuita mukadzi ndofanira kutaura because zvakaita kune zvigaro kune making maqueen zvichienda nezvigaro zvepamusoro mwana ndisingatoda kutonyatsodza mazita avo saka unotaura kuti ndakuda kuita mukadzi wokutaurira kuti iwewe kana wada mukadzi ndezvipi zvaunofanira kuita saka apa wanyoreka kuti unofanira zvakati vanokuudza kuti tokuudza unofanira kuita sei aningona saka ndikati echi2 number 2 yakanzi haufaniri kuuraya chinhu chinonzi nyamazana kana kuti muka chinhu chinongonzi muka ringava riri svosvo riri kuzvifambira handifaniri tori tsika ndangoriuraya make sure chinhu ndikufanira kuuraya ndovana achidya inini ingava iri nhunzi ingava chinhu chaine inongonzi chinhu chaasi munhu imuka kana ingava katsi kana imbwa handitenderi kuuraya handingozvona ndakava ndati alright ndaunzwa kumwe wachona zvakanzi wechi3 hautenderi kuudza munhu secret yako kana kuti panga pane zvakunetsa unga wasangana neproblemu muzvinhu zvawada kupinda izvozvozvo wasangana neany problem ukana watambura zvakadii haufaniri kuudza munhu secret yako chimwe chachona zvakanzi hautenderwi kutaura rake takagara handiti mine mitavanyaya ndingodaira ndofanira kugara ndakanyarira hangu kuti angadai munhu ane respect kana kuti munhu akanyarira nechiziva zvandii animukwana saka chimwe chacho handibvumirwi kuti imimi mundituka kana mundipopotere makatanga ndipopotera ndakakudza kuti chimovire zvamuita handisuvire makasema kuti get away ipapo ndakutochera kutouraya imimi handifaniri tokusiyai manje icho ndo chinhu chakakoshesa kurara nemukadzi nekuuraya zvinhu izvozvo ndozvo zvavanhu mutemo vanekoshesa asingaiti iyoyo ndochi ide kuuraya handifaniri kutoita mafanisi manje kana ndatokudza kuti musadaro hamesho imimi ndakutofanira tokuuraya saka kuuraya hazina basa kuti mwana kana kuti ndiani kana ndimai wako kupopotera kuti ndiani aonesana naye ndofanira kutouraya ndakatadza kutokuuraya imimi make sure kuti wanouraya imimi because ndo mutemo wacho vanoti iwewe wakatadza kukuuraya munhu vanouraya iwewe handimuzwa zvikanzi saka pazvinhu izvozvo imwe mutemo yangu kukanganwa kuti mwana yange iri but yange yakawandisa mutemo yachona inangu ndakazokubvuma hangu semunhu aida umari vandati yes mutemo ndokwanisa kuitevedzera vanzi okay saka wakazonyorwa kupindura manje ndichiva nemufana wayauya manje ndibva ndaitora fona vandenda kumba kwakumandiro ndakaona ndichifona newhatsapp ko tasa namba yedu nana namba yediyo yangatira nayo pawhatsapp vandadaira ndavananzwa itaura nechirungu saka ndava ndataura neshona vanditi wodiwoni vananzwa kwayo munhu vatanga kutaura neshona mumwe ndiwe ndingere because ndakataura ndakaudza zita nditi ndakavabvunza saka panodiwa blood here panodiwa mari zvakanzi hapana chatinoda isitongoda iwewe saka wandifonera kana ndiwe ndingere kanzi zvatokumbira uchinje profile pic yako uise profile pic inokanya inooneka full body yangu isina kueditwa yangu yananyatsotora iri clean isiri kuti ndakaedita ndakadi woisa paprofile pic yako then wotisendera imwe yachona nezita nesinemu yako ndakati alright saka ndakabva ndasenda zvinhu zvaizvo zvanzi right handiwazvipira ndakati yes zvanzi alright tokumbira kutsvagirawo mukaka nezai ende zvinhu izvozvo zvanzi kuti zvanzi zvirikuda kuita mangwanana kana kuti chi ndava ndatoenda mashopu nguva iyoyo
ndava ndanotsvaga mukaka pozowari kana watsvaga mukaka uchakufonera tozotowanazve utsvage mukaka nezai nefoyi akati alright buterere ndatsvaga zvinhu izvezvo ndagara vanandovafona right tora mashizha emuti unonzi muapple ani munoziva muapple unotora shizha ringariro 1 kana 2 kana 3 mana anotora mashizha 2 vandauya navo vandazvandisanganisa nechi nefodya dzeidzedzo zvanditsvaga jira repepo ndatsvaga jira repepo vandaisa pajira repepo vandasunga zvandiright dira mukaka vandadira mukaka uya zvanzi right mira wakadaro tokumbira ubvise hembe vandabvisa hembe poza wabva ndati isafoni yakupa loud zvondokwanisa kuisa apa nditi ndokwanisa kunzwa zvamukutaura zvirikutaura pafoni ndichita ini vandabvisa hembe zvanzi right wabvisa hembe ndakati zvanzi right fugama vhara maziso ndokufugama ndakadaiswa nditi ndapfugama ndakadaiswa zvanzi right ndichakudza chivhara maziso akatanga kutaura zvaitaura ndati vhara maoko indava ndavhara maoko kudai handiti zvanzi right svinura vhara svinura zvanzi vhura maoko vandavhura maoko vandanawa maoko mangu mune zvinhu zvanzvirimo zvanzi right tokumbira kusanganisa vandasanganisa zvanzi right china unogeza niyezai rako yariya ugeza tiri kupa 1 minute 30 seconds inonge wapedza kugeza ende 1 minute 30 seconds iyo ndopatichakufonera saka nava ndinogeza fasta vandageza zvinhu zvavandadzoka nazvo pavandagara vandanowafona zvanzi wapedza handiti ndakati ye zvanzi right zvese tava nazvo zvakureva kuti wewe wakuchijoina pozi waita zvatuda ndikati alright ndakabva ndavabva ndati saka pamari apa nendichita sezvanzi mari yaunofana kuwana iyoyo 33,000 per week 33,000 yandifana kuwana per week mari iyoyo ende pamutemo ndandasati mari iyoyo yakanzi handifaniri kupa munhu like mimi mauya mune problem kuti andokumbira ndiwe nemari handiti ndofana kuenda vanamukoma ndinokwereta mari kwavari ndoti mukoma ndikumbira ndiwochi 5,000 mukoma havarambe kapoza kuti zaini ndimuna nemari vanoziva kuti hari mupe 5,000 anondidzorera kana unaudza ndogona kupaya wamo mwambe 5,000 kupaya nati ya 10,000 saka ukandipa mari ndokupa inini kana kuti inini ndofana kutengerai zvinhu zvakafana nechikafu kana ndida kuti ndikutengere imba zvakafana ndokunotengera imba girlfriend yangu kana mota ndimutengera handimukona but ndinope mari ndofana kupa mari yandakwereta inini ndichazotora mari yangu mishonga ndinopa mukoma handimuzvati saka ndakati alright hapana chakaita zvanzi alright takumbira iwewe urare handirari ndati ndokumbira urare ndakati alright ndinorara wakapfeka pendi chete zvinhu zvaunazvo izvozvo unofana kurara wakazvibata ndakati alright saka ndambowabvunza ndati saka ndorara dzichitai munhu handi zvatokudza ndizvozorara saka ininiwo ndava namunorara ndakabata zvinhu zvangu ndatokubata nepfungwa iyoyo saka dzadzaka ndandifunga ma2 ndakatanga kuti ndenge ndiri kurota ndichipinda ndiri muziki wakakurisa zvingaite makaiswa zvinhu zvakanaka mudenga mune maneklesi maringi chichi zvesilva zvegodhi zvedhaimondi zvakasiyana zviripo pasi pachapa pane pachinakidza zvingaite muchipenya mune vanhu vangopfeka zviri fani vakadzi vanenge varivo vakadzi vakanaka zvingaite vanenge vakauhandisa vanenge varimo saka ndichirota kudaro ndava ndinenge ndakafugama but pfungwa vandakaita ndainwa ndichimiswa waini nemukadzi angamira pasaidi pangu but waini yandainwa ndainyasonzwa kosi ini waini ndamboinwa saka ndaizwa munhu wayo kuti hakunira waini cheko saka time yaindinwisa nditi pane murume aiuya achibva kumberi kwangu abata tsvimbo yanga nayo tsvimbo yanga yakafana pozi nyoka dziri ikokoko dzine mazita dzonangu mazita ndaiziva wangu saka nyoka inonzi cobra ndizvo inofutisa paso ndo tsvimbo yaishandiswa nemunhu iyoyo inenge ine saini yanenge inayo pana ndofunga I think ngoti zvinhu zvana zvazvinoita zvinhu zvemishonga nyazi neyamapicha anganawo yeruze but handisi kuyaona zvakafana newhatsapp yangu ndandakasiya mamwe ndichindizoda kuzokuratidza vanhu seproof kuti vanhu vazive kuti chokwadi zvinhu zvinoitika asi mafaniza nati zvinhu zvemamunhu but whatsapp yangu hamini zvayangoita yangotangoita zvavasinganzvisinzisi but mamapicha acho handisi kuyaona but I think pane yamwari machakuratidza yavo saka achiuya munhu uyo achifamba anga apfeka hete inonzi hete yaking inenge andinoziva making hete chichi
nyoka dzechimodaiwo zvinonzitsikirira ngeta achiakwandimuna saka indakatanga ndiri kutya apa ndikurota saka time yaanocheka padhuze nini munozoti kana munhu wakaramba nemamba anokuta upedzi kuchisorwa kuvhunduka obva pepo kanditi ndozvandakaita nini saka time yandakatanga ndakuvhunduka bva ndarwa netsvimbo abva ndirwa panapa netsvimbo yayo time yandakapepuka ina ndakapepuka ndiri mumba manga ndiri ndakapepuka ndiri munhu mandairota musirumuri ende mandaiwendiri but chakati changa ndakachasa skin yangu ndakaona skin yangu yachinja kuti murungu ende ndakagona kutaura chiro ndirimo machona nditokumingira nevanhu vaya mapicha anenge akatenga yomwe amatoziva anenge ari imwe vanhu muZimbabwe akawandisa mapicha because pane mamwe mabhuku avanayo avanoti mabhuku emejikere chichi hakuna picha risimo nyangwe munhu wese arinzi akajina Satanism wakafa picha rakashaikeko ringe ririko zvikanzi yoyo kamu yangu nemudhara yakutaura saka ndakasima ndakamutarisa ini vandadai so mani ira kuna chivani sati amene akadaenda vanonati iblood akanizwa munhu wasewaini vandatarisa mukadzi haana kubhauza akasimamira pasaidi pangu akandi chinhu changakabata ngakatenge chihariso pachiti chinyi chanchiti chekuweza namunyatsoshana pachanchi chekuweza vandatarisa vandaona mune iropa randaimiswa rere saka kurowa kwakanda netsvimbo kundirowa kuti ndidzikana ndirege kunyakutya serex semunhu anga achangotanga kudi pinda mazviri saka abva andibata kuti ana kufamba tichienda kumberi kwataenda kwakune umwe vanhu vanga varimo posi mune vanhu vanogaragara machira akanaka chichi uitoona vamwe vanhu vaitotamba nenyoka vanhu vaitotamba nadzo nyoka dzedu mutone mhuka dzakasiyana saka usanga waiti mutemo wavo haugumiri kuuraya chi mhuka nokuti pane mishonga imwe yatoshandisa yekuti unenge wakufanira kuti iwewe nyangwe ndakapinda musango rinenge rine zvikara zvinoruma hazvindirume nekuti ndinenge ndakachisona mishonga yemhuka bcause chavanopa kuti wawirirana nemhuka vanoti dzinoziva mushonga yemusango saka mhuka dzinodza unowatera nemhuka dzinotsvaga mushonga wakafanira nemushonga wokumutsa mweya wake kana kuti mimi wakwanisa kutisapia kana kuti amejiki zvese vanoshandiswa nemhuka mushonga dzaanodza vanoshandisa saka ndichifamba ndichienda kune vanhu vaiva ndagariswa pane mumwe mwaina amene ndikinyirira matanganyana vandagariswa pasi apa ndasina kupfeka but pendi rangu ranga naro ranga rirora nauchinja tanga kuchinja skin yangu chete saka language yavaitaurisa ina asingaizwe but anga pasaiti aizotaura nechirungu kuti ndikwanise kunzwa vakundi vanogarisa pasi zvanzi kana bhozwa mwacho ati uya anotaura chichangu anotaura inaniizwe but anenge pasaiti yanenge kuzondudza ine chirungu kuti zvanzodi because ndandakudzwa chirungu ndiriko saka wabva wanditora zvinhu zvimishonga pananga wandigezesa saka kugeza kwaindiita inini waindigeza mushonga iya yangu yandagara ndakatimirwa kudhara yanga ndagara nayo yaipa kuti ndione bcause ndirumemba ndaiti nyama ndakaenda pachechi so chechi dzana madzibaba idzo ndinewa nditoziva ndakasvikapo ndomuza kuti kati madzibaba hapana chamaratidzwa here tototi maybe kandi ndimuchamboprofita kako zvamira sei munozvona akutoona kunge ndiri profita but iye bcause ndakazoenda pane imwe chechi anga ari mukuru wechechi but ndakatonza kutoti ndiri profita but yaiva nyaya yekutesta bcause iwo vanhu ndozvavanotoda kuti tinge tichitesta tinoti chechi yakati nipawa bcause zvafanira pachechi vanogara ndichazopasvikangu ipapapo saka wandigezesa mishonga wandigezesa wachichekera zvinhu zvawaindiita wachirimisa chichi mishonga saka mishonga yanayo inini yazopedzera yakupera papo animbona yavo manyoro yange yakushanda mambiri manje saka zvandiraiti ndabona dai zuva rekutanga hana kuwamwe ndibhozi taikudzidziswa zvinhu zvataidzidziswa but rechi 2 padzokera kunoita kuumba ndichi pane chinhu chavanoshandisa akatengeraki muswe mumba ndikazoziva ndichi ndidaiwo meso daiswa nditi ndinobva ndatodzoka kuno panodzoka kumba haumuki ipapo ndotorara zvokuti ndirinosina ndakatokotsira panozopepuka se nendichiziva kuti ndakamboenda kwakadai ende zvinhu zvanei ndapiwa zvezvo zvanditi pane panenda nichitoziva kuti tototora zvinhu ende nenda kusatya mani kuti ndakatora zvinhu zvotyisa nenda kusatya bcause ndakatotyiswa mushonga yekuti uwe nechiwindi ndaenda musi wechi2 ndopa ndakabva ndakasvika ndaenda futi kuyabva ndanzi ufanira kupuwa mukadzi vanokupa munopuwa wakadzi kana usina mukadzi upuwa mukadzi saka mukadzi avanokupa uyanzi inyaya yekuti vanoda kuti ugone bcause pane rimwe bhuku ravanoshandisa kuti ndakutokamwa zita rebhuku iri rinonzi chii but ndaimborifunga tirinonzi chii bhora nichimutauro charakanywa nazvo
saka time yavanopa musikana unofanira 6-9 waita 6-9 mapedza ta 6 anozopiwa bhuku rere raanenge akuzokudzidzisa iye kuti right unofanira kugona kuverenga bhuku iri. Kuverenga unoita bhuku rere handiti even usingagoni kuverenga ina asikagoni kuverenga ndakati apa ndigona handina chamumbokwanisa nemanyoro andingarakaitwa saka ndino chingo unofanira kugona kuti even kuti 3 kana ungogona kana kuti paungoona kuti ndikeni kana kuti ndiani unofanira kana iro izwiro wagona ngoritaura chete kuti 3 wakutogona kutoverenga bhuku iroro rese. Saka ndakatadza ndakati saka ndino unofanira kutogona kuverenga chimboyedzesera. Saka pane pandangoona kuti uyu anenge vanangotaurawo vatatonza ndakutombirwa maoko nevanga varimo vanatopuwa bhuku ravatanga kutoriverenga ndada kutogona kutoriverenga. Apa inye bhuku remegic inye magic dzatinechida kuti chinzi tikwanise kuti kubata kana kushandisa nemalanguages atinoda kuti tishandise ani muri kuona. Saka zvadaro ndakugona kuverenga vananzi right bhuku iri kuzoenda kuita ndichikangana mati waiti bhuku iri rinofanira kudii. Saka ndabva ndandinopa nemwe mudhara pandichikuverenga mudhara wayo anga wechikuru angagara pamba nemabhuku emwe kakawanda zvakarai yangu handi mutemo wakaudza kuti munofanira kusainana pasi ndakati yes paraiswa bhuku apa patasainirana mubhuku rere akusainiwe uchishandisa mabhito kana kuti inoshandiswa inye blood rinenge ringoshandiswa chiteko pandasaina bhuku rere panzi right chinhu chada kuudza chiri important 1 wakanisa nemunhu warega kumuuraya ndiyo unofa. 2 wakaita sex nemunhu apa waindudza zvinhu zvakakoshesa mutemo yavo yakakoshesa. Wakaita sex nemukadzi wakurara chine munhu nemukadzi tokukuuraya. Kana kuti wangonzi wafumura haufaniri kuudza even yakanzi watambura sei hautenderwi kuudza munhu chinhu icho secret iyoyo hapana munhu anogona kuudza tofanira kunotaura iko kuti handadai so ndanetseka ndadai. Saka wangodza munhu zvinhu izvozvo zvinhu zvekuti ndo zvinhu zvinourayisa. Zvimwe zvachona izvi zvinogona kukupinza panguva yakaoma but izvozvo ndo zvinhu zvinourayisa. Saka wabva like pasex dakuratidza wabva ndida kukushowa munhu waunoziva wabva ndiratidza munhu waunoziva zvakanzi taida kuti uzive proof iona zvakaitika pamunhu wakaita izvozvo ndo zvandinokuita. Saka inini ndabva ndaziva hangu picture yemunhu ndakutoziva kuti alright this is on the right. Saka chiendako ndaenda kune making anga ariko vachindidzidzisa zvavanebositaura kune munhu wakawanda mwana kwacho ndogona kuti indasvika nhasi kuno mumwe wakatopinda nezuva saka mune muchinodzidziswa muendeswa pamunogariswa imimi wachona mune muchatanga kujoina makuchiudzwa mutemo wedu ndokudai hazvibvumirwe kudai. Magic unobvumirwa kushandisa magic. Ndakaona kuti right haiko zvinhu zvimudhara yakundirowa zvokuti munhu asitondidzora tsitsi ende panofanira kushandisa magic dzedze manje. But mashandisiro anoita magic yangu ndeyekuti ndogona kutisapia ngusuduka pamuri kana kuti ndakaona kuti mota iri kuenda kutiza nendama ndongoivhekisa mota nemagic dzavo iwo ichinokutsika pakutsika vanoita ndoenda kuti vanhu vaya vanoda blood ndo zvavanonyanya kuisa blood. Saka kutsikisa vanoita nemota nditi nini enda kutonwa blood but mimi munotadza kuzviona ndi ndinwa blood munotadza kuzviona panogona kusvika even kana mutoona pakuwa mota mutoona na zvinhu bachichoma yato kana ini chinhu chinongouya chonwa ropa bosi imhuka chinonzi chaunwa ropa ndine tonwa ropa ndinengera kuti unodiwa nevanhu vaya ndomashandisira kunoita magic dzedzedze. Kana zvamafanira kuti mimi ndida kuuraya ndogona kuona kuti dhara ndoda kumuuraya but ndiri maitiro anofanira ndogona kuuraya zvokudzipa iri maoko but kana ndaona kuti hazviri kudzipa nemaoko ndogona kushandisira kana magic even kana kutokubaya hangu ini tingototegera kuti zvinondoita zvekuti munhu mutongo munhu avakagara pamaita kuona munhu akuti okay kochichi ndakunyimba kuti simza munhu but ndinoitoziva zvandinoitoita andimukwana. Saka zvichireva kuti mamwe maaccidents atinoona anoitika vanenge vachitokonzeresa umwe wachona bcause vane vamwe vanonzi accident yaitika paya changu nyatsokunzwisika
vanhu vanyanya vanotokonzeresa accident because vanofarira kufa nokuti kufa kwemunhu because blood donation kana mawaini atinonwa ikoko anenge asiri mawaini inenge riri blood but imi ndakaumisa imuno wawaini mimi tono wawaini pani ndichiziva kuti roho aningona saka zvikanzi right mangwana tine big meeting yatinaro ende apa manje munozati machicha akawandisa saka kune vamwe vanenge kuzouya iyo ndipo ndo big yacho ndombe yachona ya vanouya vamwe vanenge pakupi kumazvimwe machichi zvo zvirikoko vachiuya pepa posakanisa vamwe vachione vanhu vanenge vakajoiniseko kutosanganiswa nditi mune mada kupiwa mazita because kune mazita munopiwa asi redu kana tamundaidza naro nenda nerimwe zita ndaikoko saka vanenge vachisarudza vanoona kuti avo munhu anenge ati ngwari munhu anenge ane nhamo dzake dzakanyanyisa kanomuma zvese saka munove makuurayiswa vanhu manje vauchikuti apa mune muchisimbiswa because ndakanzi kana wapinda mazviri tichakusimbisa tozokuudza kuti mari chitanga kuita rini saka nini nekundisimbisa kwaita zvinhu zati right after 3 weeks tiri kutevera ipaninga kuti avaita mari saka ndifunga musi wacho meeting yo ndakatanga kusimudzwa akasimwa akanzi right tokumira uvhare kumeso vandasungwa kumeso vandabvarisa kumeso anditi so akanzi right uchafamba kubva pauri ipapo wane mastep awanizofamba how many steps kana wasvika uchasvika uchabviswa jira romeso chinhu chauchaona chiri ipapo unofanira kuchiuraya chinhu chauchaona chiri ipapo but uchafanira kuuraya uchishandisa mazino hazvina basa kuti ndaona imbwa munhu chese chingori panofanira kuchiuraya chindanangoona chingondivhura ndakangoona kuti ndochinji ndipo ndafanira kutouraya saka ndakabva ndafamba vandandosunungurwa maziso saka ndandosunungurwa maziso ndabva ndaona pane mwana iwepo saka ndaona pane mwana iwepo ini semunhu angaudzwa zvokuita handina kuramba kana kuti ndabva ndangosvika tinobata kamwana kakai ndabva ndangokaruma pauro panapa kawani ndabva ndamuruma ndanwa ndatanga kunwa blood dye saka ndinwa blood dye ndabva ndamukanda sezvakadaro ndamukandira iwo anozotora futi otanga kutraina ari mublood unenge wanaro chichichi after that ndamuna munhu akutanga kutofara auripembera chichichivaivai kuti auraya vandana sikingi rachona varasimuka varafurapo zvakanzi right iwewe vanhasi wakuti child ina mwana uziva kuti zita roro rewe zvakanzi vanhasi wakuti child killer so but mwana uyu ndakamutarisa haasi munhu mutema but ngati muchaina kana kuti murungu but ananyatsonzwisisa kuti munhu type ipe muchaina kana kuti chii pose mamiriro anga akaita mwana yeye ananyatsoziva kuti anga ari munhu mudzii saka ndadaro wakabva ndima tsvimbo yawanipa wakawanda wanadzo tsvimbo dzadaro but unoona vachifunza maangori tsvimbo zvayo but inenge isiri tsvimbo inenge iri normal wabva ndipa tsvimbo yakanzirai tsvimbo iyi tsvimbo unoita nayo zvaunoda iwewe ndokana kuichinja kuita bhandi because I remember kuti ndamboichinja kuita bhandi kuno umwe ndakatisunga pana mumwe munhu ndakaenda pane mumwe munhu akaombera zvanzi yamume bhandi iri nderevarungu kana varungu vanotadza kuti haritenge bhandi because mana akaita tsvimbo akaita bhandi rimwe kuti nekuti ndichifamba naro aingotarisa kuti bhandi iri bhandi rinomari ranga rakanaka bhandi roro zvoto munhu waitotora mapicha vachididi bhandi the moment anotora picture ka bhandi hauri kuona even kana ndakapinda mune maCCTV izvo zvandopinda ndokuurayirai munhu vanhu vanogona kungoona kuti munhu makapinda munhu but wandosa maCCTV face yangu inondodza kuiona kana inini vanondodza kundiona because zvinhu zvatenge ndichishandisa nemishonga because CCTV haishandi nemishonga but ndokwanisa kuita zvokuti rege kuona inini zvandiri kuita saka vanhu vakakomenda bhandi rakanaka ndakachiwairazia saka tsvimbo mutemo wenda ndakakondoita nezvanyora but chikuru ndanati inofanira kuchinjata nyoka yaya anenge ari mukadzi wangu ndichitara ninyoka yaya kana kuti ndotenderwa kana ndonorepa kana ndafunga kuti ndauda kuita sex ndonogona kunorepa munhu ini ndakarepa munhu handisunga ndogona kusungwa nditi but nyaya yacho haina kwainoenda haina
Sasa unonzwa kuti nikirina runza karepa kana ine chichiwale but marepero vanenge vachiita ndo mutemo waunoda ende vanotokurudzira kuti repa samurepa unoita kana kutosimbisa basa rako rangochita uzamizona kuti nyangwe manza kuti kune munhu ane mbiri anonhika karepa but nyaya yakanonza vekoti muzvakati hapana baba inopera kadaro hakuna inopera nyangwe zvakanzi matondoona ende pamusoro pemwana nyangwe matona mapictures vanonzishuwa akaonekwa but hakuna major status about kuti haina proof nyaya inye but inini ndakatoita zvandii ndakatoita saka wandipa tsvimbo yaini ndaishandisa kuti mukadzi ndaiti ndakaningira ita nyoka yainzi inofanira kundidzidzisa animal languages ndizokwanisa kucommunicata nemamwe vakuru vanenge vari koko saka ndakaita ndichiziva hangu kutaurawo nayo but zvakafanana kuti kune zita remamwe making ariko ndoyazivo kana nichemunhu ndorizivo but ndakada kuti ndiritaure kuti munhu ndogona kuzviruma zvafanana nezuro vanhu vakagara vanavo wanditi taura titi but ndakatadza kutotaura zita racho ndogona kuti uda kutotaura but taura imba kutaura ndozvono zviruma because hawadi kuti zita rizikana ane muzva mazita afanozikana mamwe mazita mufanira kuziva ndomuzvava nezita rangu inini chautikira nomumwewo anoziva ini ndogona kutaura zita rake kana ndaziva kuti akapa zita ronziro kuti udi kana ndajaira mazita acho nevanhu vacho because yamwe zita anonetsa kudaidza because yamwe ndeyechirungu yamwe anenge because kunosanganisa manigeria vanhu kumalawi kumaindia varungu chisa tipe nezita rawapiwa ndire chirudzi chipi because chirudzi chavanotaura handichiziva animuona saka zvandakazoita manje kuti vazonditorera tsvimbo wakatozonditorera tsvimbo yani zvimwe zvishonga zvandinazvo nani zvimwe zvimau zvandinazvo zvandainga nazvo zvokuti ndaigona kutora ndaitora mapichi nefoni but mapichi aya haafaniri kuonekwa nemunhu handiti ndakatomboratidza pane mwe mwana so akati isa kuno foni yako to ndimboona mavhidhiyo saka ndakamba foni iya handiti vaita mistake kuti avavhura gallery rangu aida kuona mavhidhiyo vaanopresa papicture rera saka time yaanoona picture rera yabva atadza kuona akatadza kuona ndakanzofana kuti ndichaone ndakati hauchaone saka inini manje ndava ndazana kuti pana haana kuona mavhidhiyo aona picture ranga asingafaniri kuona vandasvika vandamuita zvandakamira ndakuona wani vaida kunoudza mama wake mama ndanda kusaona kana kusaona chirudzi zvanzi ndatarisa foni yabhoti chichi zvanzi iyo mai vake vanga kutoramba mbare tarisa foni yoti hauchaone zvamboita kuizvozvo aiwa hawa anonyepa wefoni yako tadza kusaka muti akuona se but ine anaziziva kuti angasangafanire kuona mapicha iwayo anemuzva angasangafanire kuti aone mapicha ayo but iye akazoyaona manje because inini ndinoti ndotora mapicha ndokwanisa kuratidza asi ndine zvandinoita kana chida kuti muone imi mapicha ayo ndikuona pane zvandinoita mukwanisa muona mapicha hapana zvamukwanisa kuita kana zvinokafekta but munhu anoona kutya manje kana kuti aiwa handioni hakana ndozoita problem chichi but indokwanisa kuita zvoti ukwanise kuona mapicha ayo so mapicha ndaiwanawo mapicha but wakazoziva kuti munhu uyu ari kutora mapicha ndogona kutora zvava ndotora tsvimbo yamupicha nyamwe ndakabuda naye pavhidhiyo mune musingaziva kuti tsvimbo ndeichi but ndine chiziva kuti kukosha kwayo kuti yakakosha sei uiziva kuti haina basa ine anotine basa animuona saka ndazodzokera ndakatanga kusendera ndakatanga kusendera ndatokanwa zita rake message saka message yangu haana kuiona mazuva achayo saka nyaya yakazonyanya kunetsa manje ndapinda manje wabva wati right apa iwe wanga wati blood shamari nyaya iri pana ndeyekuda izo iwe kufanira kusacrifice vanhu 2 animuona ende haukwanise kuramba because unokutoita zvinhu zvafanana ndikupa example kuti mamufanira kuti muditi achamatora mari inondingiro drink padza mamhanyira nongoita ndomaitora munongoita kana muchiti ndoro yangu nichiona songe chini chisina basa so ndikufanira sacrifice vanhu 2 ndakati alright so right iwe ufanira kuchuza vanhu 2 wachatipa ufanira kuchuza munhu 1 is to choose 1 saka iwo vanoitira kuti iwo achachuza 1 vanenge vada kuuraya munhu padhuze nemwoyo wako saka unonyanya kufara anga ari mwana wako because kana munhu une wana 5 pana 5 pane 1 aunonyatsoda ipapo ndokavanouraya ikako saka ini vandavaudza kuti right hapana chakaita zvanzi right yokutanga ndiyani
ndakati inoda kusacrifice baba wangu bosi na baba gara ine mission nawo gara mission nayo bakudhara bosi ndare zvokuti zvigumbo rangu anditi nyamuna kusataura ndaura dzai panapa ndine injari yandinayo panapa yandakatokonzeswa nababa nekuda kundirowa kumwe kwawaitawo zvisiri ndori apa izvezvi cheruma wanga ndifunga mungona nyamumatasa wanga iri ari pere apatombopere papatogara padapa musana kuno ndine mumwe mudima wanga mwandinayo wekurohwa kwandaita ndichidididi vaikurovere chi baba munoona nyaya itika ndeyekuti ini ndakakura ndichingana nako ndasingazivi baba wangu ini saka baba wangu ndanazoa ndakura ane muruwani saka baba wangu vakazoti vakundida inini wachinoti waizikanwa namukoma mumwe wangu gogo wangu ine wangu asingawazivi baba wangu vakatanga kuti waziva ipapo ndana ni 15 years ndakasvika 16 ndobo wakatanga kuti mutsvage ni saka ndakazoudzwa namai guru zvanzi baba wako wapenya zvanzi wapenya ndati vari kupi zvanzi vanogara kunonzi kwadende ndati muri kuti udiwe zvanzi wariko ndakati inini handina baba garai mazuva izvo ndati inini handina baba saka imada muchita zvokuti baba saka ipo muna wakada kuti mahasha zekuti nani ada kuti ndichiuraya iwo manje ndichita zvokuti iwo manje ndoavhiringi zvanzi wariko baba wako wabva wanodza gogo zvanzi mwana wariko gogo wakatanga kuchema wakota baba benzi mwana izvi ndakura nditambura bcause zviwa zvinondirwadza kuti gogo vamwe handiti wanga wachembera saka waiti wakatengerwa mazambia nevana vavo waitora zambia rere wocheka zambia rere wondisona chishoti chekupfeka watenga zambia wocheka wondisona chishoti chekupfeka zvokuti idzi nyaya chekupfeka trouser rakadaireka zvimwanya wamutotadzira mwari but ndinofanira kumutendewo mane zvinhu ndasingafungi ndichapfeka trouser kare nezvandaipfeka kana izvozvi ndakaenda kumusha vanaona kuvhunduka kuti ndiwo here nezvawaipfeka zvadaiziva but mbuya waishingirira kucheka zambia ravo saka zvinhu zvaivarwadza kuti ndidzi ndakuenda kuna baba wangu but nekuda kuti mbuya wangu wangu wachembera munhu anga asakwanisi kuita power kudarika revana vavo saka kuna sekuru wangu vanonzi Alfred saka wakadzakuita zvokuti wangu wakundishungurudza vachikuti mwana ane musikanzo munoziva sevana unoita musikanzo wangu kuti musikanzo watoita musikanzo bcause ndiri kurememba pamwe pakazondirowa zvokutoti kana nanhasi nyaya yacho handiikanganwi alright tingazoenda tingazokude munyaya yenu ndobva kwanzi sarudza munhu waunoda alright vananzi sarudza munhu waunoda kuuraya vandati baba wangu ati munhu vandati baba wangu saka pakusadza vanoita vanenge vaida zita vanoda zita rake nisenium nepicture ndo ndiye vanoda kusacrifice kuhama kako but kana ndamazviri nda kusacrifice any munhu handabasa nepicture yake kana kuti chii apa waida picture imunhu wanda kuuraya family vandati baba wangu zvanziwo vandavapa zita saka nyaya kana ndekuti handiri pandinoenda kuti ndisina foni nyaya yakati kama ndizova nepicture yababa ndeti pana mwana wababa wangu anonzi Sewa ndakamuti nini wana mwangu ini handina chitupa kana birth handina wabereki wangu hawasura zvokunditora saka inini ndikuda kuti ini ndizame kuti ndione kuti ndodii saka ndikumbira kunditumirawo picture chitupa chababa andifunga zvakadhonza kuti anditumire picture chitupa chakudhara amene takazokwanisa kuzochiba chitupa chachirudzi vatora picture nefoni vandisendera pawhatsapp indopana vandaona picture yamai saka picture yayo ndo yandakataura rakati ini picture yawo ndikwanisa kuiona but ndine chitupa right chitupa chacho chine picture yawo rakati zvakati ndinofanira kuenda kune vanhu vanoita zvekufotokopa chichi handikune vamwe vanonikina ingavari ideas kana kuti vandaenda kwaka vanonditra picture iri clean photocopy chitupa izvozvo inonyatsooneka vandaicheka vandaisira kari kashepi kechitupa kaka ndo picture yandaifanaenda nayo saka handizivi kuti chii chakaitika kuti picture yayi handizoti ndakaisa pai saka ndakazoitsvaga vandazoishayiwa manje handimurikuona saka picture yanga itoonezwa kuti vari kuda picture ndinofanira kuti nditoende kunotora picture yavo saka ndaraiti umwe munhu wataakuda weituta kuchuza ndizvo handinotenda ndakatooma zvanzi ndigogo wako toda mbuya wako iweyo ipapapa ndakabatikana but munozaka semushonga nditi hazvinondirwadza ndakangodairira alright hapana chakaipa vanonzani
Vataura zita cinema manje ndo paanisa ndichizoti kuona chama cinema yasekuru here cinema yawandizivi ndakati cinema handizivi so ati tiri kuida cinema iyoyo ndo cinema tiri unofanira kuti uizive because cinema yako ndo yatinoda kushandisa nepicture rako saka ndandatodzi ndinofanira kuenda kunotora ndinofanira kuenda kunodi kuti ndinotora picture yawo kumusha saka nyaya kuti ndizotadza kutora picture yawo koko wangu waimboitawo zvekushonga kudhara but wazengwa kunamata saka ndaiti nidzi momini anoendavo nevanhu vaya usiku taisvika taigona kuwasvika wasimumba andinoona taigona kusvika wasimumba saka wazogara wazvakati no iwewe zvavafanira kuita ndofanira kuenda sezvandiri panyama kudai ndoenda kuna gogo kumusha ndosvika ndoti gogo mudharaidzaira ndakugera magurosari chichi ndambotora mapicha ndoshandisa foni yangu ndatora mapicha chichi andimuzvani saka mapicha ndiwo andaifanira kuzonoshandisa andimurikuona saka ndaizoti manje ndakagara because chine chakandipfeka chimwe cheche chitiri chitori mandiri pane ndagara dzimwe dzimwe ndogona ndagara chombobuda mandiri time yachinobuda ndopanotanga kufunga but nenda kufunga mbuya manje ndakuti ai ndakawana mari unoda kumusha saka panoyapfungwa iyoyo manje ndobva ndachifunga kuti ndakunomunhu wanda kuuraya ipapo manje ndopaindirwadza manje saka ndakutanga kufunga zvezvezvo chimwe chino chadzoka ndobva ndatopfekwa chimwe chene ndati ndokauraya ndoda mari apa muruziva kuti misheni yandaita nekuti ndide kuromba ndaiti ndida kuti ndizvezvechikoro ndochengeta gogo but ndakagara ndakufunga but ndoda kuti ndorai gogo wakandichengeta ndomuda ndoda kuti adye mari yangu ini zviti saka munoona kuti ndakazoti ndagara umwe musi manje but ndakuzvifunga panguva iyo chimwe chese chandipfeka ndabva ndasenda message kuna tete tiuta animuriona message yana yabva yaonekwa natete tiuta manje chimwe yaisati chandipfeka saka ipapo ndopakatanga mahwanyese manje ipapo pozi wakabva kumanheru ndakarara kwanitora pataenda zvakanzi sori pako kutora vanga vachikutora kuhope time yaunorara nditi unotenga kurota but ndo maendero yacho aunoita yaunobatwa ndo time yaunoita saka zvakanzi uyu munhu arikuda kubudisa arikuda kutsvaga rubetsero uisa zvakanderei zvakatanga kupisa ndinoona wati chodikila adaro yatusimbisa chichizwa wakupisa king akati yei no ndikuda zvinhu zvaanazvo zvatakamupa tikuzvira kana tazoona kuti honga asimba tozomudzorera munoziva kuti wakabva watora tsvimbo yakatorwa nani yangu mabhodhoro anga ndinawo so wakabva watora saka ndino zvimwe yana musire wakandisa dzimwe mishonga dzawandisira dzavandinadzo but chinhu chakafanana netsvimbo wakaitora tsvimbo ndonyanya wanyora because tsvimbo yaya wakaitora kuti yakazobuda kana mungava manewspaper kana patv anditi inenge yakuchifumura munhu vanhu vese vari muno warimwe munoziva kuti tsvimbo dzakadaro saka tsvimbo yangoonekwa chine munhu vanoti ningi watoziva nayo tsvimbo yakadai ningi wanayo tsvimbo yakadai saka zvona kuti zvakubuda saka tsvimbo yayo ndo chinhu chavanokoshesa kuti tsvimbo iyi isabude panews pangari kumatv kana manewspaper wabva watora tsvimbo iyaya anombogara wakatorwa picture inayo tsvimbo ndakatorwa picture ndinayo but kuri ndakatora inini ndindakazvitora because nhasi ndakubvumidzwa kunzi vamwe vanhu ndo varatidza iri tsvimbo but kana iri bhandi kana chimwe chinhu chokuti because kana iri tsvimbo vanhu vanokwana kuzoti wakaiwana kupi tsvimbo iyo wakaiwana kupi saka izvozvo manje vamwe vati tsvimbo iyo ndofanira kuibudisa ndofanira kuzoibudisa pane nda kutanga kuita mari ndova nda kuzofamba netsvimbo yakadaro vanovati mene ane tsvimbo imwe nemari inodhura chichichi ane murwani ndomashandisa ndaifanira kuita but kuichinja kuita bhandi ndaigona kuichinja kuita necklace ndaigona kuichinja zvokuti torina mwana wambonona ndakapfeka necklace iyo watibvunza ndeye kuchechi because pane girlfriend yangu ambonona ndakapfeka necklace iya ndandaichinja vandaita diamond so akati necklace yechechi because mundeverera ndeye kuchechi ndakati no haisi yechechi ndo but iri fani zo makaiona unoona funza kuti chinhu isina basa but munhu anonyakuziva nezva necklace anowanza kuti necklace yakapfeka inodhura munhu haitengeke animukona but nenjiza ndogona kuichinja tawachi
ndakachita tawachi wanongokomenda kuti awachi haina umira mushe hapana munhu mwanaye wachakadaro but ini nawo ndichiziva kuti ndingina ana wachakadaro ende taite wachakadaro anosvambisa sei ani muruzvona saka wakatitorera tsvimbo ndichimbotuwira watora tsvimbo yayo saka manje tete tiuda manje wakabva wazotifonera manje ndakona meseji yakasenda uchiti uda kuuraya kwakuna baba chirutsi ende zveshuwanga kana ndaiti kana imwe yakandibata ndaitofunga kuti ndizipfinyi ndikuna ndaraidi yanga ripadhuze ndangomurowesani kana nemota indipfinyi kana kuita chimwe chinhu bcause nditori nehasha yakati singatoiti zvori kana nditori nomali zvanditore zvinozvi handiiti zvokutozarirwa zvimwe zvokuti toda kutomuona fesi yake. Saka iwo ukasvikira kupinda maproblems aya hauna kana sendro wakawana? Apa hapana sendro inodikana. Ndiri kureva kuti kubva yandinozowana inini ndandanzi handi ndakapinda mazuva andakapinda ndasina kuenda kaudzwa kuti mari uchaiwana rini wazondotozviwana mari iyi unozoipiwa after 3 weeks waonekwa kunzi iwewe wasimbiswa ende wazoshuwa matongo wajaiwa hauchisina secretary chakuditsa kana kuti iwewe pane zvauchazotaura pamusoro pezvazvo vaunyazoziva kuti zvishuwa iwewe wanditi watosatanik chaichaiva hapasina kana kuti ndichapokana nezvimwe zvinhu nezvidikana kuti ndiite panguva yacho ndipo unozochiupa mari kuti right unofanira kundoshandisa tsvimbo yako here kuti upe mari kana kuti tokupa chakati uchishandisa so ndochinozokupa mari kuti uve nemari kana kuti unofanira kudai ndowanenge wakuzokudza kana waona kuti zvapinda zvamburopa mauri because mazuva ekutanga vanenge vachikutrust but vanenge vasikutrust 100%. Vanenge vachoti maybe uchiri kakufundwa kakaonako kamwe katinga chirikuitika saka vanenge vachikupa mishonga vachikuitisa zvimwe zvinhu zvanoizwa because I remember kuti kune imwe loji iriko but handitaura unezera because vanonyanya kufunga kuti saka vanhu vaya vanenge vachioneta mucheto usiku panapa vachihaya loji masatani ndimamwe wachona saka iriko loji yanoziva yatinoitira muchato zvafana kuti madhara emuno vanenge vaidata muchato tokona kuhaya loji yatoita usiku loji yayo muchato yayo toita usiku kana pana umwe vanhu vangoida ngopinda vanogona kupinda but hauna chaunoona kuti uzive kuti chinechi mishonga chinoti kuti aiwa unonwisa ropa uri mumuchato imomo uchitoona unotaura kuti hapo kune mawaini aidhura but unenge waniswa ropa saka muchato yavo vanowanza kuti usiku anga vari masikati vanoitawo but usiku ndo yavanonyaya kuda kuitira muchato yavo saka tete tudha wanifonera pandakangoziva chero kuti tete tudha waona meseji kubva ipapapo pamba isina kumira mushi zvototi musi vandakazoti tete tudha wazondipona iri Tuesday kumatem ndachina kugarikika zvototi ndangofamba zvimwe zvezve zvisinganzwisiki ipapo nguva yacho vanenda kunzwada kutouraya chakocho ndakuzoda kutouraya munhu because mino zvanenda kutomunzwa panguva yacho saka tete tudha wakandifonera kanzi ndichakutenda vekumanera ndakati but ndikunzwa kutya because ndakaita zvitendere but chinhu chandakati ndiite ndifunga ndimwari zvisho because ndakangoita kuti chimwe chacho changu ndibva mishana vandasenda meseji anonzo ndakatotanzofunga kuti kati meseji ndakaisenda chirudzini ndazviitirei anoona but inyaya yekuti mishonga panenge kuti unomboita nomali yombodzoka pauri ende kana chatondipfeka nyama ndakabva unotenga nyama bhucha neitonzwara kuti ijaya yakadaro saurobiko. Saka iwe kubva pawainitiatwa pesa apa tingati wakauraya vanhu vakawanda here panguva iyo? Ini pachangu ndiri ndega anabva ndakauraya anauraya vanhu vakawandisa. Vangasvika vangari? I think 3 vanhu vakusvika because yamwe wacho maraira andaizoita ndeyekuti taigona kutadza kuuraya munhu muZimbabwe taitouraya 3 overseas 3 tokataizoraya vanhu ende vanhu vayo vaigona kunobatwa then kana kuti zvafanira kuti ndandine link imwe yandagadzira yekuti ndijoinise vamwe vanhu kana tida blood ndamboisenda mumagroup pana mumwe vanhu wakajoina saka vanhu vayo ndo vanhu vakazosacrifice vanhu tichidi tichiuraya vanhu vayo
Saka munenge muchiuraya spiritual. Spiritual. Tongona spiritual zvanoita ndi. Zvafana kuti mimi. Vanoona zvibelieve kuti unoona kuti Jesus ari true for. Even mimi ndangotwa namba yenyu ndimanipa namba yenyu anditi. Ndati ndiwani ukupi. Ndini kuno. Nyakuzvanzi wachinja foni indazvazita rako azvibetseri. Azvichabetsera nyakuzvanzi wachinja foni indazvazita rako chete. Ndikwanisa kutojoinisa kana ndichida. Saka pakutora vanhu ava vanouraiwa mamuchiona kuti munhu uyu ari power ane simba here o hana simba munhu nje. Izvo ndo zvimwe zvatainya kushandisa. Kuti zvafanira kuti ndakajekisa takasenda lingi mwana wajoina. Saka ndo pandita kuzoona mani kuti munhu is very powerful. Uyu munhu hana power, uyu munhu akadini. Anombokwadi. Zvoti kune vamwe vanhu avo vanenge vari power but unoona wochienda kuchechi but uri weak. Table ku attack. Anomuzwa. Ndomwe unozoti ngatimwa nemisoro azongofa but atisukuziva kuti chii. But tinoda touraya munhu baba. Blood ndo ratinwa. Zvafanira kuti ini nyama ndichifamba. Mukaziziva kuti ndajoina Satani. Amuziziwe. Saka nemwe ring yandaishandisa futi. Kuti minda kumhoresa kana ndangofila kuti munhu uyu andafila kuti timomuite zvinhu zvacho. Ndangomhoresa kuti komuse nyangu makandibika ndangomhoresa izvo ndakuguma ini. Zvatodhaka. Ndangofila ichete kuti ndikufila munhu mani. Mune matopinda busy baba. Bosi I remember kuti pane umwe mai akatakara mujoinisa through phone futi. But zvakaita ndezvo takakwira Honda Fit. Takwira Honda Fit. Munhu andakakwira Honda Fit yake. Anga ari musakanyeri futi. Saka tava taziwana. Anondoona. Saka handizivi kuti muchinda akaita mistake ipi yaakaita. Ana mai vangu vakagara ku backseat, mistake mashure. Wakacheuka, wakatasa kuti ndovona kune nyoka yange iripo. Ameta akaita mistake ipo, wana nyoka yange iripo. Uya manje avaziva kuti zvanzi, vatoza zvamaona. Ndezvemunhu, andi makwira mota vangu zvamaona ndezvemunhu. Siyana nazvo. Saka ana mai vaya manje wakazi, ini manje avataziziva takati no, ava ana mai ava kutonotaura zvinhu zviya manje. Ndopata vakatanga ku attack. Andimona. Ini nasingazive namba yavo. Driver akasazive namba dzavo but takakwanisa kuvafonera pafoni yavo. Pafoni yavo yo takavataurira rikati right. Handimune zvamakaona. Izvi kutanga izvezvi ndisi waya namba dzenyu hamuna kuziva kuti tadzaona kutanga izvezvi mangodza munhu chete Kuuraya. Mai wakabva watanga kutya kwachinja foni wadi wabva watonza takuvafonera kuti une foni yangu wachinja yacho. Animuzva. Saka mai vawe majaza ndikuti wakazonge wakanobetserwa wachina maprofita wachinamati wachididi anobona ndokuzosiya watakawaita isusu mai vawe. But ndakatozovanza vamwe musi wachiudza kamwe kamuchembera. Apasare atingaite. Zvanzichimwe wakodza ndikoko ndakwira mota ndakaona nyoka ndakaona abainda ndirepo awasiziziva kuti ndimwe wacho wana because mota makatewa vanoziva kuti ndine connection nemunhu ari kudrive. Ndichoti zvinoitika mazuva mazanika akawandisa ndichingovhara panhamunya dzachona but ndaitoziva kuti mai avo vakapona vane love ane murwadi. Saka zvimwe zvekuti tokwanisa vanogona kuzvitora sezvinhu zviri normal kana kuti vanhu vanogona kuti mamuvha aizvanoipingodza hakuna zvinhu zvazvo zviriko inonzisata nyika ende for sure vanhu vanopera kufa cheko chakuende vanhu vaya havana tsitsi yekuti yekuraya munhu. Kotaona mune mabhodhoro aya ndechi right mukona zvakafana nebhodhoro rinoreva ngoti aminoti ndifunga pane zvatoitika mvura yamuri kuona imo mune zvinhu zvirimo ngani mune mishonga irimo ndifunga kana ndakadai handimboona kuti pane zvinhu zviroradza zvakanamira muzvana bhodhoro iro mvura yaifanira kunge yakachinja yakaita like ndikati ndikafanira ndichiko cooking oil inofanira kunge yakatangela cooking oil also but iri mvura handiti mvura iyo inogona kuishandisira even like unogona kunyatsocheka kuti muona kuti mune blood anogona kuti pane blood muzvana muzvana kuti pane blood saka ndogona kushandisa mvura iyo even ndogona kuinwa
kana ndaino mune chinhu chandinoshandisa kuisa mukati mvura iyoyo ndakaigeza inini handiti ndokwanasa kuita mijiki kana kuita zvinhu zvino kana kushandisa even yamwe ndisina bhodhoro iri but bhodhoro ramuriona here rakakosha because mune dzimwe mutone tsoka dzimwe dzavamwe dziri mungati saka zvichireva kuti since wakasiya mvura yacho haichashandi kwauri o still iri kushanda ndichida kuishandisa ndogona kuishandisa because pandakauya kuno kwanditi ndichiuya kumaumbasi iri bhodhoro iri kai ndakaita zvandinorita ndakarisa kana bhegi handiti unotadza kusimudza bhegi rachona rezvinhu izvizvi kureva kuti bhodhoro iri wakaripiwa kuhopi rikauya live mukona matauro ratoita kana ndichinge naideko ndomaitwa tiitoita inini chavakandipa kwandipa mushonga zvakanzi ida unotsvaga wanditsvaga bhodhoro chero bhodhoro risiri redoro kana kuti chii andiona saka unoisa zvinhu zvaunonoisa mune zvinhu zvandaisa mu zvandaizobvisa muchishandisa mu zvandaishandisawo kutana ini kana dara kuita zvimwe zvinhu zvanida kuita because I remember kuti unoona mvura yefuti zvainoshanda ndogona kuti ndakaitora ndakainwa chero ndangoizora kana maoko kana ndakadi handiti ndine sound yainoshandisa andaudza kuti shamwari dzedu imhuka ndakaita sound iyo vanogona kuya mhuka yose yamunoti chero mhuka zinabasa kuti ndiani akagata pabhisa kana tari pai kana ingava iri mombe dzinogona kuuya dzicheva nditi but manje izvo ndaivanza kuzvita ndaigona kuenda musango kune sango ndaigona kuenda ndotanga kuita but nyanga yaizoti kana ndekuti iko zvinozvi ndakaita sound yayo mhuka dzedzimwe dzakauya pane dzinoda kutotanga kuda kuti ataka ini saka ndo zvimwe zvandakutya manje chandinogona saka ndavatanga kutya kuzviita but bhodhoro iro rinoshanda zvakawandisa ramurikuona iri zvavafana kuti like ndiri kuita example ani munzwa kuti ndakadai mvura muona mavanyira iri kuita chimira imona kuti inozoramba kuchikudza zva ani muinzwa uchandiudza kuti muchiri kuinzwa here kana muchainzwa sound yachinja ishanzwe ngestereo muchapedza makutohuma usatounzwa chii uchiri kuinzwa chii chinenge chaitika kwairi ani muri kuinzwa saka kana yadai soka nindakuda even kana ndichida kuti imini ndichida kuvhirinzai brain una kushandisa gaba anigona barazara kana radai so ninda kuchishandisa zvese zvinhu zvanini rada kushandisa hapana chamunombonzwa kana kawanda hamuna iripoti ramugone mune blood mune even tsoka dzevanhu togona kutoretsa musingazivi but zvitondichanza kuti rachinja because kana ndarisiya nani rofanira kuchinja rochena mvura izvi mukati like cooking oil also anmuzva then toya panapa anoona tivix ivix kana muzimbabwe dzinowanika ndinoziva kuti ivix but tinoti vix chete mukati umu mune mishonga urimo kwasaniswa nevix mishonga iwowo urumu zvavafanira kuti togona kushandisa ndangozora kana pamuromo ndozora kumaziso chese nyanida kuti unoona uchiteerera mimi zvavafanira kuti minyamwe ndonotadza kutokombisa pandangotaura even chohwani nemakutondida chero ndakaenda mukoti ndine chinhu ndakazora chinhu ichi majesty anogona kundiona semhuka anotiza kana kutoridza mhere imwe singatoiti kana singatoite izvozvo ndogona kungosanganisa nematsito ndozora ndakazora jaja anogona kutakatasa padzeumba achiverenga statement isiriro saka zvinoshanda zvakawandisa
even ndogona kutanga kutozoka ndichitaura ndichitaure zvingava pamusoro pemunhu chero munhu anongoda kuvenga chero zvanangoda kuenda chada kufa ndichii but ichi chimanje ichi chinoshanda zvakawandisa tofunga chete amenodinda vhikisa ira tinomisa kuti vhikisa inoramba kuvhurika saka vhikisi iri ndo ratinongotenga rere ya ndo ramunotenga but haisi vhikisi chete iri munhu osana ndainga kuti ndikuratidze izvi mukati because angodaiso vanonongoti maybe vanga vachitaura zvemamuvhika but ina kuti vanhu vabve vaone kuti zvichokwadi nkuona kuti haisi vhikisi yakasangana nevhikisi but it's not a vhikisi chaichanimuzvana haisi vhikisi iyi vhikisi but mune mushonga ndifunga mukutozviona saka mushonga iwo unoshanda zvakawandisa iwowo muri kuona nyamwari ndona ndichito even ndichita chinhu chisingaiti wakaenda mutaura kumapurisa nguva inogona kutoza kuti aiye wetsikama apa atotena kutodzokera chianza chinhu nyamwari okay izvo muri kuona zvemunhu izvi then unoshanda zvakawandisa zvimwana ndikwanza kuzviexplaina zvese but right toya panapa ngoti nyaya akazoita ndekuti musi wandakayamwe kune vanhu vakafona mwari South Africa handizoti maprofita chibaite zvonadira mutoreti uflash chichichi saka apazomanje pakazofona wandi no usarazi ndo zvinhu andasaura nazvo but zvimwe zvachona zvizhinji zvese ndandarasa ndakaisa munhu akadira mutoreti akadii mwana panapa kana kusina kutochinja saka mukoma chatingade kunzwa ndechekuti kuti muchizozvipira kutaura saizvozvizvi hamuchatye kufa here hamutye here kuti since makasainirana pasi zvinogona kuzobackfire kwamuri zvakare ya musana ndakazvitaura zvichiva ndaitya kufa because ndakazotanga kuzofunga kuti ndazvitaurirei handikuona because matauro acho avaiita inini semaziro angu kuti vanhu ivava vanouraya dunya vanotouraya saka ndandakutya musi wachona wandakabva paredho because ndazotidza kuma half 3 kana saa I think half 2 wazinge wouya vanhu vaya manje vakuchitanga kuti takasiyana basi takanyanya wakanetseka zvakadii hafanire kuti kutaura secret iwo wakatenderana nazvo but iwewe wazobudisa secret sei saka waiti ndikufanira kuti watofanira kuuraya inini kana kuti inini mangwana uchiedza tosacrifice munhu saka waiti sacrifice munhu wachaita handifanire kushandisa magic kana ndikufanira kushandisa power rangu inini but ndishandisa maweapons zvakafanana nebanga kana achingava risimbi isilongo ndauraya munhu saka ini manje ndakabva ndaona kuti indakadaira panguva yacho hanakuzvi anapisana ndakati hongu ndokwanisa kuita izvozvo handimukona but ndizoti inini ndandaura kubuda mazviri because ndakafunga kuti ndiurayirwe munhu wandakakura indichengeta zvinhu zvisinganditorere zvakanaka saka amangwana achona masikati ndofunga zviva ndaipapo pachimwe chacho chandakandigara ndaitofida kuda kunzwa kuda kutouraya munhu ende nemunhu angu wandataimira kuti uyu ndo munhu wanda kuuraya but handichazivi kuti maybe through maplayers aitwa nevanhu pafoni vachididi zvimwe zvinhu zvokuti zvaita kakundidzoredza somuchata because vanhu vangangofona ndoti pane zvamasana nazvo ndotaura saka zvinhu zvaiti zvavaita kakundidzora michata but ndandaema munhu wachinoti ano umaiwa nekuda kuti pane unoona kuti nyaya pandakataura paredhiyo mangwana kusena vanga kuzouya pandinogara pachecho chichitaura kuti Satanism vamwe vanga vakutotanga kutonditya animurikwa kuti zvishuwa vanhu vanoroya masikati machena saka maiwe manje paakudaro ndabva ndamuzoona ndakati uyu ndo munhu wanda kutouraya ende for sure ipapo ndanda kutouraya ndambokunyepera saka anofanira kutotenda mwari wake nekuti handizivi kuti
Ndatotonwa ropa chero ndoranga ndakutoda ropa rake iye ndatoda tokuraya munhu pakuya yona. Saka ndakazoreka kuraya munhu but ndakauya kunoma ndanda kuchitya manje kuti no ndakwira mubhazi ndakazowaika kuraya munhu ndiorufu obviously ndati mubhazi chaona accident nebhazi ndakaushuraisa futi wamuwanhu futi wasina mhaka but zvazvinoita ndezvoti kana wakwira mubhazi handiti toona bhazi rinoda accident but kana zvine munhu wanga zvakananga zvinokuita kuti munhu iwa munoona wanyungo kwaro yasamufi but kana chachine munhu wanga chakananga zvinoenda kuti munhu uyo ndiye anosvika atakwa nacho vha unoona. Saka zvimwe zvinhu zvandaitya kana nezuro hakutya musiri kupera but iko zvinozvi handisi kutya nokuti kuno mumwe anotibata kuti no kufa kana kusafa zvamufanana. Saka ndakazozviti ndinenge ndizvibudisa kufa kana kusafa ndatozvipira zvese kuti zvitinani ndife than ndiuraye munhu asina mhaka nini like ndainzi ndiuraye munhu mamwe zuro munhu iye haana chanotadzira because hapana kunzi ndiuraye family asi dewa ndiuraye family ndekunouraya ana baba and but kuti ndingouraya just ngouraya munhu for the sake of kuuraya mati ndati kungouraya nekuda kungoda kuuraya ndati saka zvinhu zvikundinyetsa kuti zvinoita sezvinge zvinhu mafanika but munhu haasi nyore kuuraya because ndozisiwa nekuti dzagara tisaisvita andinoona life yemunhu kudimburira mupenyu munhu pakati zvinorwadza zvofanira kuti kana ndakafunga mwana wacho wandakauraya zvinhu zvinorwadza asi handiti pawainzi zvinouraya munhu wacho munhu anotorarama here uyu kana kuti munhu chaichai anenge abviswa kupi munhu iyo paunozvinurira kusaziva kuti angabva kupi but zvatinoenda zvekuti kana uri mushongani zvafanira kuti imi munoona kuti muri musatanisi mune mwana wenyu obvious hamurambi kunyange mwana wenyu ada kusacrifice wemimi munototora mwana wenyu kuti uraiti hatora munotopa anambopa example yekuti zvamufanira kuti muntu unotenga drink hachisi chinhu kuti ndingati ndaronga ndime unotenga drink kana kuti chinhu kuti ndinoona kuramba but unoona kusima kuti munhu haisi chinhu chiri simo. Saka imi kana muchizodzai mwana wenyu zvamafanira kuti mundipa fonini kuti ndipe fonini ndonetengwa asi mune muchitouraya because muri mazviri ende majaira imi kuuraya munhu handimunoona. Saka ndo zvamanyiza motaura kuti vanhu vaya hawatyi hapana muchisa kuuraya munhu zvavana nyakutora musoje kuti uraya munhu arapa nyangwe nepfuti chanogona kumbodidira kuti but isu taikwanisa kuuraya kushandisa mazino maninoona. Saka pane yamambotaura yekushamva iyo yezvigure havasi vamwe vanhu vachada kukuteerai futi hereva wezvigure zvazvinoita manje wezvigure havakwanise kunditevera but vanokwanisa kushandisa mushonga vari koko but inini vakasakwanisa kuti vanoshandisa mushonga semunhu ndanchiri mulinge zvigure because asina zvimwe zvinhu zvandakazoita kubva ndabva kushamba kuti nditi handichisi muzvigure but indangobva ikoko semunhu atransfer but zvigure ndichiriko handimuzvona. Saka izvezvi manje ndofunga ndokwanikwa uchiziva kuti munhu uya plus nekugezwa kwandakazoitwa mushonga ndaishandisa kudhara zvezvekuti nyange iwe wada kundiataka wanga usakwanisa handingona kuti mishonga dzavo dzedze dzanzagezwa dzise ndichisina ndatemerwa imwe mishonga yanga ndatemererwawo yakasiyana neiya yandakambopiwa yekung'anga ikoko but yekung'anga ikoko manje yaiafecta handichazivi ndeyekung'anga ndeyezvigure because yaiafecta kuti ndaiti ndakapiwa pay handi nyange zvanzi mandipa $100 nhasi ndonatadza kupedza nayo wiki ende muda kuzouya munhu ndatenga chiya hapana chamugwara chandatenga chenyemzuva po ndakataura kuti bhutsu iyi kai ndakaitenga bhutsu iyi hameno ndakashanda hameno kuti ndakashanda nguva yava zvindizotenga bhutsu yandakapeka pandaingotenga zvimapushi tenga zvisina basa handinoona. Saka zvinhu zvokuti zvinogona kuti zvikunge zvinhu zviri simba nazonge toita mafirimu but zviri zvinhu zvokuti zvinogona kutoafecta vamwe vanhu. Saka ndokukurudzira kune vechidiki kandoziva vamwe vechidiki vamwe vachaona kana vari wakanzwa nyaya iyoyo ndatishande nesimba redu tsvaga mari ungava wakatambura wangu
handina hangu kutaura makuru andakaita kumashure zvinhu zvinorwadza kuti uzosvike pakuzosangana nezvinhu zvakadai. Zvimwe zvacho tinoda kuti tidzogeza life yatakararama kuti uchinje upenyu, but unosingazivi kuti uchazopinda muna taisire vanhu nekuda mari. Kuti aida kutsvaga mari zviri nyore, but zvinhu zvokuti zvinozovhiringidza upenyu hwako iwewe neupenyu hwehama neupenyu hwemunhu wese hama yako. Apa kanchiti hama nditaura family yangu, nditaura munhu wese ihama yako, unenge wakuzovhiringidza upenyu zvawamana kuti ndakauraya munhu iko zvonzi ndabuda mazviri ndisandaita mari yachena, but unenge wakauraya munhu. Saka zvinova zvinhu zvisiri right. Variko vamwe vari kunetsa tipe nhamba dzevanhu vachona wakavhunduka mari wakarwa nehana mufana mumwe wachifona waita zvawanda kuti kwewe mufana wakazofumura zvinhu zvewanu zviridzi anonona, but kuzvitaura handiti tinoda kuti zvizikanwe, vanhu vazive chakaipa nechakanaka handinona. Saka munhu chakaipa nomunotachitiana kuti pane mari apa ungu mari toiya, but ndatsvage mari dzakanaka. Hongu muri Zimbabwe ndofunga mainzwa nhau yatanga tinayo zuva ranhasi. Kazhinji tine vanotifonera vachiti vanhu veDrewmas Media tipeika nhamba dzevanhu vanorombesa, vanhu vanoita kuti tiite quick back. Ndofunga manzwa matauriro anga achiitwa namukoma ava kuti honde kutsvaga mari vakabvira kure vachida kuita, asi zvairatidza kuti hazvisi muropa ravo. Ndofunga munotondera vachitaura nhau yekuona nyoka yairutsa mari. Izvo zvakaratidza kuti dai vari vekuita mari ndio pavaikwanisa kunge vachiita ipapo. Naizvozvo muri veZimbabwe ndofunga iwarning hombe yatiri kupiwa nemukomana wechidiki kuti aiwaka izvi zvekuda kuita quick back hazvibude chera ndimika munoda mari chop chop, nhasi munoda kudya lunch time. Nandos apa muri murombo. Ndakakuudzai kapaya kuti pane vakomana vaya vana shingi vanoda kukwidzai ndege. Manzwa kuti mari dzavo dzinobva kupi? Inini ndedzavo noti dzangu. Kasi mainditaura kuti una izvo ndiri kuofewa navamwe vanhu zvemusiri kundiofa vachene stand. Zvazvinoita kuti nyaya yemari yopawo mari handiti mari hongu unopiwa mari, but pamari zviri pawiri ndogona kukupai mari mimi ndichida kukuurayai. Pozi ndakakupai mari handinambokupai example ndichiti mutemo unoti ndofanira kukwereta mari kana ndida kubetsera mimi. Vanenge vachiitira kuti ndirege kuuraya munhu achichapa mari, asi kana ndada kukuuraya mimi ndogona kukupai mari yangu. Munodya mari iyoyo. Madya mari iyoyo muchanotenga zvomuchatenga, muchadya nemhuri yenyu. Saka zvotoreva kuti takutoraya nemhuri yenyu mimi. Ndopai vanoudza kuti wakati kungotunogana unongofa wangotera nazvo tichi kana ndingangofa asimudzana angorwara, but inyaya kuti munhu anotadza kudza mudzimai wake kuti ndakapiwa mari nanhiki handiti. Zvinova zvinhu zvokuti vanenge vaoda kuzonanga family kuti ndatifambe ichichi, but pamunofamba munotadza kuzvibata kuti munodza aiwa angorwarawo henyu kune chikuitika pamunhu, but inyaya iyo yekupiwa mari dzinodza. Saka zvichireva kuti kune zera redu tinenge tichida vanhu vaya mbinga tsiya-tsiya. Right, kune vanoda mbinga vaya ndoda kuvayambira kunyanya kuvasikana variko vamwe vatinoona, but vamwe vacho kavanozopedzera vazopinda mumatambudziko afaniriwa ekuti unoona kuzofa unoona kuzodii. Nokuti ndiri kurimemba tineimwe futi mumwe wedu akazviita zvakauraya mumwe musikana, kwete one, iye anga ari munhu wekuuraya vasikana chete, ndowanhu vanga vari isi kuuraya kwaari, angoti akadanana naye handiti. Poza ungoti madana nhasi ubva watoita naye sex handiti. Poza yechaanoavoida isex, pandogona kuudza kuti ashama ndakuda iwo ubvuma atiite sex panguva yachoyo. The moment yandichakudyisa mari yangu, yandichakupa mari yangu ininiwe ndogona kuspoila iwo warayirwa nini kuti aiwa watoti baby, but ndoti moment yandichitoda kutotora life yako iwewe. Saka mbinga dzinodikanwa hari kuditi zviriko kuti togona kudanana nembinga. Asi masatanisi tingati muno muZimbabwe akazara here? Izvezvi kana muchida kubhilifa
kana mune Google kana mune ingari Facebook munoona pa Facebook mungoti Satanism munoona kuona zvimwe zvana zviripo bosi zvese tinogona kuposta pa Facebook kuti nokuti andinoona kune vamwe vari kujoina saizvo zvandimuzva sando zvinati tichitira kuti vamugoni kujoina ari pamagroup pa Facebook amunogona kuona asi ndikambogoogle inini masatanisi azvione here kuti uyu munhu afunga zvoti joina vanogona kuzviona kuti pane munhu ari kuda kujoina zvavana makavhura even kana group ravo handiti vanotofila indo inini zvafanana nini ndaifila inini kuti no nhasi pane munhu ari kuuya achida zvakati kana ndi pana nhika achafuna nguva dzakati andimuri kuona nekuda kwemishonga dzimwe dzatinoshandisa ikoko vamwe mishonga dzechirungu dzasiyana nedzen'anga dzinodzura midzi odididi but dzekukoko dziri very powerful zvavana kuti n'anga idisappear kumuti ndadisappear n'anga idisappear but Satani kumisa vanogona kumushaya kana taanogona kachimwe chinhu chokuti ndogona kutoona kuti hapana paipa ndomotondishaya panguva yacho andinoona saka zvinhu zviriko zvinhu zviya zvafana kuti ndofunganisa ndapinda mune iyoyo makaenda pa Facebook yangu noona pane umwe munhu aripo but munhu yara zvipesana kuti akati andimutumire mari andimurikuona akati akanoda ndikuite zvokuita mari tumira mari vandisendera namba yake WhatsApp pa Facebook ndachienda ku WhatsApp nokata kuzvitaura naye saka andazokoni nyamu naye ndakazojoina mune izvi zvanaona kuti izvi ndo zviri izvi hapana mari anobvisa asi mari ndichaita mari 33,000 per week andinoona kuti mari yekuti ndogona kushanda naye zvokutoita saka zvinhu zvakanaka azoita mari but ndatite nenzira iri straight wariko vanoda kuti regetikudze mabusiness hatirambe hedu kuti bosi zviriko zvese iwe unatambiye kuimba here wariko waimba umwe watinoziva taitosangana navo wariko maprofita umwe wataitoziva tosangana navo wariko vamwe mabusiness saka zvinosiyana kuti iwe une waenda une misheni ipi zvako ndezvipi zvauri kuda andinoona uda kuuraya muwenge zviriko saka ndoziva kuti kune vamwe vakararama life yandakararama hana haukuisa nangu rangu life yangu yandakararama but inorwadza kana Mwari handiti anogona kunzwisisa sveni yamuti mwana uyu nzira yakasangana nayo akusuda kwake nekuda kwekuti chirongwa chaizora nhasi chatikurisei tichazokunzirai zvakare mukomana iyeyu achititaurira upenyu hwaakararama hwaari kugara achingohinta kuti hauna kumira zvakanaka standova chere muli yezimbabwe ngetemba lizizwele lapho ekhuluma ubhudi ngendlenge ukuthi wajoyina njani Satanism ekhuluma ukuthi yena ngajoyinanga ngoba wayephile kuhle ngaphi esakhula uthi yena wakhula nzima ekhule logogo abazale ngelabo ubabe khona kodwa njani engahlali layo kujoyineni kwakhe Satanism wadlula indawo ezitshiyeneyo wahamba wajoyina izigure ngethemba labazi liyazazi eMandebeleni ukuthi izigure kuyini ekuhambeni kwakhe ekufikeni ukuthi ezithola inamba le Satanism wayesehlanu wayekusenda wasendela igroup ngaphi ukuthi ejoin azijoinele igroup yamajokes egroupini yamajokes kwasokusenda ekuyini wasekusenda igroup yeSatanism yikho wajoina khona waqalisa ukuthi ekhulume labantu bangikhona uthi ekujoineni abazange becela imali phela zokuthi injani bemenzele ukuthi ezebele ukuthi ujoin iSatanism ukuthi ufuna imali hayi wathwa hajoina mahara nje abantu bangikhona babebuye ebuthongweni babebuye emaphutshweni nxelele abantu bangikhona yikho babebuye bemthatha emaphutshweni behambe la babehamba khona benza babekwenza ekucineni lapha sesehambile ama-stage amaningi sokuthiwa hayi esesistage nesisikhona sokuthi sibulala abantu abangu-2 fanele ubulale umuntu oyi-1 omunye sizazikhethela uthi yena wathi wabona ukuthi kungcono ekhetha ubabakhe ngoba ubabakhe wakhula emhlukumeza and then bona bathi hayi thina omunye sizamkhetha sizazikhethela uthi wakhetha ubani abantu bangikhona bacina bekhetha ugogo wakhe nguye umuntu yinto eyayimenza ukuthi sebenze ukuthi hayi ngifuna ugcina ugogo wami so ekucineni khonapha yikho wagcina sebengasazwisisani ngoba wayesebona ukuthi hayi ukuthi mbulala ugogo wami mina kuyingumuntu engifuna ukumgcina akwenzi yikho phela ukuthi ezefikele umqondo ukuthi mani nike ngifonele ngaphi ngifonele ku radio yikho ukuthi phela efonele ku radio beqalisa ukuthi edinga uncedo
la manje lokho esadinga uncedo uthi imuli yeZimbabwe ikwanisa ukuthi ezechane lezi zinto ze-Satanism. So imuli yeZimbabwe kulabo abatshana befuna ukuthi hayi sifuna ukuromba, sifuna ukuthi sibe le mali epho ukubuya sizihlalele. Ngiyathemba labe li-prepared ukuthi lihambe endaweni zona lezi. Ngiyathemba ukuthi li-prepared ukuthi limpilo zenu liphile lingabantu ababulalayo, kodwa lingakhohlwa phela ukuthi nxa selibulele khonapha imoya yabantu labani izahlukumeza imuli zenu. Imali yona le lizabe liyithola lizabona ukuthi ayisancede ekucineni imuli sezingasaphili kahle. Wonke muri yeZimbabwe ndofunga chirongwa chatakupa izwa ranhasi machinzwa pakaipa pakaoma. Ndofunga munotondera mukoma vachitaura mapindiro avakaita muzvigure vakatiza vakagotiudza zvakare mashandiro avakaita kupurazi kwavairi mafodya vakazosiya zvakare vakagozotaura zvakare nhau yepavaiona nyoka yaiburitsa mari. Ipapo inini dai ndaivepo ndatomboita chipawa ichocho aiwa sofa iroro ndairi kubvarura ndaibva nit kwangu. Mazvinzwa sei chero? LeZimbabwe mina ngithintakala sibili ukuthi empilweni siyakwazi ukuthi sikhule endaweni ezitshiyeneyo, sikhule emulini ezitshiyeneyo, kodwa kulesinye isikhathi sokuthi siyafika lapho ukuthi siyaphelela ukuthi senzeni ukuthi yenza lokhu kungahambi, ukuthi yabamba lokhu kungahambi. Ngiyathemba yinto ecine yenza abantu begcine kumbe siyadinga imithi yokuthi senze imali. Angikwazi. Asikachera pane pandanzwa mukoma vachitaura vati vaimbi vaiveko. Ndinobva ndatanga kukwenya musoro wangu kuti ndanani vaimbi vavava vari kuita kuti tinakidzwa nemhanzi yavo nekuda kwezvavanenge vakabata. Pozotaurwa nhau yevembinga zvakare ndokutanga kugaya kuti ndedzipi vanhu vane bhaki vanongosplasha ndanani vandonyatsofungira kuti uyu ndeyake here uyu kana kuti hameno kumwe kwaakaiwana. Panonetsa ipapo. Ai pane nyaya Imuli yeZimbabwe singabe sihleka, kodwa ekufanele ukuthi sizitshele thina njengabantu abamnyama ukuthi asizisebenzeleni ngamandla ethu, ngoba uyacina ungeniswe enhluphekweni ezinye ucina ungakuqedi because umfana lowo ekukhulumeni kwakhe kaqedanga iprocess yonke, ngoba ekucineni kwawuqasa ungani kulula phela kuthiwa kufuneka imali, kulula kuhamba kukhwela kusiba nzima uthi susi lapho ungasaphendukeki khona yikho sikhona ukuthi hayi into engiyenzayo impi, kodwa uqaliseni yakukwazi ukuthi lapho engiyakhona akumbi, but uyabona ngani nje into nje encane. Thosathane yakukhwezela esihlahleni sameva ubona ngani akulameva ekuchisa uphezulu ngalo ukuthi awusela plan. Asinasi ndafara chera zvaita kuti muchigutsikana nekambudzi kandakakutengerai kuti gutsikana nezvauinazvo. Ndokozikana nembudzi nekambudzi kandakakutengerai kafanira kugutsai. Ndotenda shuma kambudzi mugare nako akabiwe akatsemuke screen cost 0. Hayi ndotenda shuma nhasi after the story ndatonyatsonzwisisa kuti tofanira kugutsikana. Paipe patinotaura nana gogo paipe pane zvimwe zvavasingatitaure nana sekuru achingoti kuromba hakuite. Mazvinzwa nemunhu akapinda mazviri zveSatanism. Hakusongori kuromba chete, kuuraya vanhu. Ndachifunga kuti unosvika kuti gogo ndipeka nyoka, gogo titora mwana ndoya ndaine. Zvabuda pachena zvakare kuti mamwe maaccidents aya tinoita unosvika kuzoti ko mota yangu waniri roadworthy ko chii chiri kuitika chakuzongoita kuti vanhu munhu anenge akutomboda blood. So imuli yeZimbabwe enye into engiyifundileyo ukuthi nxa uthandaza hlala uqinile, ngoba ekhulumeni kwakhe ubhuti kade sithi nxa ungani week siyalanda wena ubulawe uzothi mama ufile uhambe ebapostori letyangeni uzwe abengawutsheli into ecaca kanti hayi kufanele sihlale siqinile emthandazweni, sihlale siqinile lapho esithembele khona. Kune masatanists ari kutiona panguva ino aiwa motiregerera tiri kuitawo hedu basa redu. Isusu basa redu kana mukatochedza kuti uyai tikupei zvimwe aiwa tinouya tichizvinzwa motiregerera ini ndotya hangu.
nancho takatika kuenda kwamutare kwamutare takatya sati kuti kune masatanisi iwe aiwa ndati takatya tinotya aiwa tiri venyama. Mune Zimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemizuva ranhasi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Ndakanzwa vanhu vakawanda vachitaura kuti ko veDrewmas media maendepi, makuitei mazuva ano, makushanda basa ripi, chitiudzai kwamakushanda. Aiwa tinemi kungotika basa rega rega mukatasa mukrisimasi kuNew Year tanga takadaiwo tiri tese panga pasina kuzorora. Flu ndobva yatibata, bva yandirova, bva yarova chera, bva yarova soko, tikati aiwaka ko kuzorora kune ngatizorore. Naizvozvo ndosaka manga musingatione, asi iye zvezvo tadzoka futi tiri hot day a day tinge chikukandirai senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level.